Muri say maskara say mane ruba muka say sanibonani ninja ni tumela maksera nabudhi jiti ayo gatsangane pachirongwa guys chezvaradasi tiri mu Friday happy modi handitika tirimo mu happy modi tirimo kokutyei zvedu takawanirwa nyasha handitika tiri kufara tirimo mose handitika thank you Godkwera Samazi thank you Tandiwe Courtney thank you hanzi data chitangai pano unotoya une data kamuningina usina data otokumbira vamwe kuti vakutsengere data because panapa unotoziva kuti pakaipa hesi karinino wangu mai macheso kuri sei right regai tigarite sa disclaimer yekuti this is just a show right this is just a show no need for rising up your filling stations right tiripa pa show saka musazo kwidza ma filling station enyu moda kuita dudu pana patiri fariri dudu ndere vanhu ndingangoti ndezve vana vadiki zvinhu zvakudhara handitika right munoita debate panoitwa debate muchiita debate renyu zvakanaka handitika apo muchakwevanawo handitika mune muchikwevana ndechiboti ndikafuchidzira uku ndorumira uku ndofuridzira kuti zvifaya handitika asi chikuru chayo kanga varipo pashow yemusi Wednesday main aim yangu for doing this live yema big house versus small house muri kuiziva main aim yangu chaiyo muri kunyatsoiziva vanga varipo muri kunyatsoziva main aim yangu vanga vasipo tafu modzokera kumasure monotarisa handitika as much as it's entertainment handitika pane zvakaitika nemusi Wednesday zvakabva kunana baba handiti so takati timboshe kwambijana vambotivhundudza vambotivatisa nebhutsi ivava masmall house as much as tikada tikasada kuzvitaura tikada kuzviramba but it's happening ende zviriko ende variko vanhu handitika they are there they do exist handitika saka guys thank you very much guys thank you Mese thank you Sarah Musonza handitika thank you ingo share the live and take somebody else share live over take somebody else share live anzi umudze masimola sadzika otherwise panoma zvino mukada kutanga kurwa tisati tapinda kana muchirongwa handitika hazvinhu zvacho hazvifambi zvakanaka isati kurudziri hondo handitika we don't condone fights right if there is a problem you talk right we don't condone mafights handitika and I hope admin team murimo kuitira kuti vaya vanenge vakamirira kuti vadi vamoita maitiro yenya munoita comment section imomo handitika right so anyway pane vamwe vati vatumira ari ma voice notes kune mumwe atumira voice note rake ati time yamunotanga ndinenge ndiri pabasa anenge apinda pabasa ari kunze kwenyika uko apinda pashift asi ndoda kuti muplay voice note rangu handitika iyeye uyo ati iye small house pakaita wati unoda kutanga kuti afonerwe apinde pano handitika saka tichangoita saizvozvo handitika panapa we are the love family whether uri big house uri small house handitika iwawo mukutaura kwatichaita nyaya tichifamba nenyaya uchazongoona kuti zvakakodzerawo here kuti urambe uri murelationship yemunhu anenge aine mburi yake kana kuti chokwadi hazvikodzeri handika it's not up to us but iwe wega usemunhu you introspect and uchazongozvionerawo chiweka handitika right so guys regai tisano noketsa tamise time nokuti timbotanga tapinza tiplay voice note reatanga kuti voice note rangu ndatumira voice note mondiplayerawo voice note rangu kumadiaries right regai tiri tsvagi kana zviya voice note where is the voice note pazopinda kama message akawanda after that all right I got it SIS MELLY Murise ndiri right zvangu I tried to phone that day but makabva mati hamchatora makosi inini ndiri big house but ndoda kutaurawo kuti inini masmall house in fact small house yakandimutsa zvamaita kuti mabig house to relax is true hakusi kunyepa inini ndakaroorwa 2011 ndagara ndaiva munhu vakangorelaxa ndaiva munhu aingoti wokugeza ndaingogeza wakawani pazuva
kugeza ndaikugeza wakawani murume wangu aiva munhu weyo aida staira yekuti yapadenga but inini ndaiti nini handiigoni wati ndikaendapo ndinongoita kana 1 minute nditi ngatisangane pakati ndokuita se ndokudzidzisa but inini ndaingoti zvine basa reiko zvine basa rei handiti pa2015 ndaenda mumusha ndane nhumbu yangu yechitumu 2014 ndopandakaenda 2015 murume abvasa rabva aita girlfriend obviously muziva vanenge vane information yedu yese mafone number yedu ese zvese murume negirlfriend zvazonetsana girlfriend yaramba murume payo murume ndiye akaramba infact murume wangu ndiye akaramba girlfriend because girlfriend yanga yakuti inini ndakuda zvikurorwa murume akati no inini handiri kuda ndachingoda zvekungoti ngofara girlfriend akatsvaga manambers yanga andisama message achinditi murume wako iwe vakauya kwandiri because of kuti wairamba zvaaida murume wangu inini munhu anoda zvekuita sex yekuti munotanga mambobatana mambodyana iye I don't mind anondidyawo ndichimudyo saka inini ndaiva munhu I was not interested. In fact murume wangu abva akuzvipiwa kwabva kwamainini akabva anuudzwa mainini kuti inini chandiita kuti ndiuye kusmall this mai kumba kwangu havadi vanogeza wakawani havazi romantiki ndikati ndikuda zvakadai havadi ndikadai so ndoshuwa mainini vakandituka nazvo vakanditi ndosaka maisiwa wati murume wako aindisiya aikusiya because of this. Saka since then 2015 ndakabva ndamuka. It was sometimes ndinototi it's a blessing in disguise because inini murume wangu akatadza kuntaura neni akaenda kanoudza girlfriend but since then taakugona kucommunicate nemurume wangu akaregretawo mistake yakaitawo kana achiri kuitawo I don't know zvangu kuti varume havarambiwi but for now taakugona kucommunicate kana mumwe asina kuguta anoudzawo mumwe kuti inini apata kuguta kana mumwe angoita wejongwe ndinokwanisa kumuudza but before the girlfriend issue takanga tisingagoni kucommunicate mubedroom taingoita tora mumwe otomuka makuseni life goes on saka inini hangu ndingoda kungoudzawo ana mabig house abi yangu kuti sometimes zvinhu zvatinotora for granted kuti hazvina basa small things zvatinoshora ndozvinoendesa varume because vazhinji vedu mazana wangoti marriage is not an achievement dainge siri achievement ungadai ugumba kwenu ndozvandaida kungosheyo nazvo zvangu kuti inini kwandiri small house yakandimutsa ndakarara yakandimutsa ndakanga ndakarara ndaifunga kuti ndiri kugona ndaifunga kuti zvandiri kuita ndiri kugona yeti murume anenge achicomplaina ndimongwa anogona kukudza kawana kuti munhu haasi kuda anoenda nekunze unoitirwa kupi kunze osvikoudza mainini maweakness mainini ozokutuka nazvo ende pandakatukwa nazvo ndakarwadziwa because ndaiziva kuti ichokwadi zvinhu zvakaitika zvinhu zvandakamboudzwa kunzigadzirisa apa naapa ndo contribution yangu andachida kungocontribute ngoti ana big house abi yedu ngatisarelaxi mutsimba ngatingorambai kana murume wamunzwa achiti niniwo ndikudo don't mwipe but nina hangu manyo wandisona vaita basa SIS MELLY and murume wangu nditadrive saka ndaiva nesystem yekuti kana auya murume wangu munhu anoti kana aripo anoda kupuwa zvinhu zvake kana 3 rounds anodzida manje inini ndaiti kana auya ndobva ndangoti kahwani dzibongo kahwani kacho ndechitomanikidzwa nendisingatodi saka from there ndakadzidza because inini mainini vakandiudza vakati nini handiti mainini mababa inini baba ndaivapa nyangwe ndakarambwa zvangu but ndikungokudzawo zvangu kuti in future mukasagadzirisa amai ndaona matorerwa mumwe vakanyatsondiudza pachena mainini handidi kunyepa ndo vakambotanga vachiita zvekundituka but nekuzofamba kwekutaura because ndandira kumbovaitiro dzungu ndakangowapindirawo mune zvakanaka saka from there vakandiudza vakati murume hanyimwewo maiguruwe mune makaneta nei munhu munoona kana ka1 pasvondo kana ka2 pai murume kusvika aneta saka ndozvandiroda kungoudzawo vamwe vangu kuti murume kana achida mupe kusvika mwoyo wamira ende nyaya yekuti murume ndounomutanga zvese zvimamistakes andakazi ndakuudzwa naamainini mukuona vanoudzwa newangu murume mainini havana kufembera kuti ndozvinoita amegro vakaudzwa newangu wandinopinda nemugombezi
saka inini ndinongoudzawo ana mai guradi yangu kuti sometimes vanhu zvinhu zvatine chingoti marriage is not an achievement varume vanoda kuzongodai mutounoitirwa girlfriend ndo mutouno reality painostrika ini kuti zveshuwa dai pepe ndakadai ende ukazoitawo lati murume wako akazodzoka ukaita munyama mumwe anobva aenda zvachose saka ana mai guru ngatisarelaxei muzimbabwe ngatisarelaxei ndokumbirawo mugondodzero vamwe because inini panogona kuitika live ndogona kunge ndiri busy ndozotadza kufona ndogona kutotadza kuiona ndozoona chachimunya zvangu. Thank you sis Melly, I love you so much. Alright. Zvanaka kuti handisina kuteerera hangu maaudios because ndanichitira kuti panopinda mamwe mamessages akawanda soon after paanenge ataura neni because asenda kuri kuseni pazopinda mamessages wobo saka ndakumavhura kuti arambe akatika green kuti ndikurumidze kumawana because kunopinda mamessages akawanda evanhu saka ndaizonetseka kumawana. Right, at least zvinonakidza izvi ibig house iyo iri kutaura yoga kuti ndaita mistake panapa sis mondiregererawo. Pane munhu angachiti SIS ndakanganisa. Pane munhu angandikumbira kuti before live tisati apinda mutopic angachida kuya neconfession yake. Ndakanganwa. Ndakangana ndotozvifunga iko zvino. And I think the person is watching the live. Alright, if you are watching the live, I'm sorry, ndakanganwa, sorry. Zvataita ndezvekuti tichingopedza live ino ishi ndobva ndakufonera back woya iwo pa live oli wotaura confession yako. Sorry hako mudikani ndakanganwa ufunge ndakanganwa nokuti pane munhu anganyora nyaya yekuti data saka ndatokanganwa kuti kune munhu angati musati matanga ndinoda kutaurawo confession yangu handisi kuziva kuti confession yechi anyway. But anyway, I know kuti you are on the live ndozongokufonera soon after chi live yapera anitika. Right. Zviri kunakidza kuti ndibig house vatanga vati ndakamutswa nesmall house zvandaiudzwa exactly ndakaona kuti munhu afemberi ndakangoudziwa ini handisiri ndi kudaro maaudio aya. Right, regai tinde kune ati anoita first caller yanhasi. Let's hope ndokunudza kumuwana. Right one. Right, let's hope ari online because ari kure chinogona but Zimbabwe hainetse network though. Akati ane nyaya yake yaroda kuchitaura uyu. Hello? Caller, hello. Caller, hello. Hello, sis Melly. Hello, what do you say? Right. Masquera say. Aiwa taswera isusu ndanchitopa mukuda usi online. Right, zvakanaka tati aiwa jose munhu angakumbira kuti unoda kuita first caller pazongoita apo first caller yema audios anatanga kuplaya first anditika so but still all the same angari ma audios iwa tinoda kuita first caller saka kuti wawe first caller zveshuwa anditika. Right, muningina wauya pano kati ndiri kuda kuzvimiririra anditika ndakamiririra handisi kuziva kuti uri kumiririra ipi kuside ripi rauri kutambira. Can you please takupa mukana inguva yako iyi famba nebhora bhora mberi. Alright, sis Melly. Imi hangu initiri small house but handingamboti ndakamirira ma-small house ese because understanding yangu I think ma-small houses akasiyana so maybe ndingangoti ndakamirira ayo akakupeni because it's not always kuti ukanzwa kuti small house zvinozikana about my small house ndizvo zve-small house. So yeah, so inini ndiri small house and I don't know. What I can say personally is maybe kana
kunzwisisa topic iripo nhasi. It's a general discussion hayo yekuda kunzwisisana kuti kusaiti kwedu isusu tichifungei patinechita zvatinenge zvichiitika izvi. Is it ndizvo here? Ndizvo chaizvo. Nekuti unekuudzawo mabig house wokuti voitawo up the game sei. Andimaona. For instance, kwenyu togona kubvunzawo mubvunzo kusaidi kwenyuwo imi pamakapindawo musmall house. Baba vekwenyu vakakuudzaiwo nezvamaigure here, maweakness amaigure here, and what did you capitalize nemamistakes amakaudzwa here anove api chii chakaitika kuti muzoende zviri kufamba here kana kuti zviri kudii. Hatisi kuziva. Alright. Inini ndane 2 years. There is small house with the same men that I've been dating. And the reason why, actually, this guy, he told me everything, and I know. He told you everything. He told you everything. He told me he has a family, okay, a wife, he has 2 kids. Yes, I know, I even know the wife. She was not a stalker. She was kutoti my guru number dzavo tori nadzo mapictures zvese konamba wakadziwa nepi naye vanofarisa kanogona kuti ndipe foni yako ndifonei kana kuti ndipe foni yako ndidai kana kuti otongoita zvaanenge achiita achishandisa foni yako. Ofonera medhem akashandisa foni yako. Saka pa 2 years dzamagara muchidana naye medhem havasi kutoziva kuti unoexista kana kuti vari kuziva. Havazvizivi. Actually, that's the plan. That's the ndozvatakawirirana. Because inini hangu personally, zvatakawirirana ndezvekuti now that I know that ndozviripo, it was a matter of him and me, zvisinei nefamily yake, zvisinei nekuti kumba kwake vari kuita nezvei kana chii handinei nazvo. Ko kuzostoka ayo ngatidai tichifambidzana ko panyaya yekuti munezenge muchivastoka mune muchida kuonei? No, hakusi kustoka kwokuti ndine zvandoda kuita kana kuona, but unofanira kugara watongoziva munhu wako kuti zviri kufamba sei. Usakada kutogara usati maiguru vacho vakaita sei kuti unyatso kuti up your game. Ko tongoti maybe wakawana maiguru. It's not even about competition kana kuti chii, but pane zvimwe zvekuti pamwe unogona kuzobatwa uriwe navo maiguru vacho. Papa ukasanganwa newe ukavimba pamwe ukarohwa wakandoenda sei kana kuita sei. So unofanira kugara uchiziva kuti wakuidhila naye munhu akaita sei. That's the purpose. Inform me yangu, that's why I know about her. Even number dzake just in case she calls me first. Then ndagara ndichitoziva kuti handidairi kana kuti kana ndichidairawo ndikudaira sei. Okay. Alright. Enderai mberi. Yes. So in relationship yake nemunhu wavo anditi. It's not about nemurume wavo competition. It's not about competition navo. Munobvumidzwa inikola kunyatsotaura munobvumidzwa munin'ina unyatsotaura kuti relationship yamaiguru nemurume wavo haikona kuti nemunhu wavo unogona kungotaura ini munobvumidzwa kungoti nemukadzi wavo munobvumidzwa ini. It's not about ivo murume wavo nemukadzi wavo ikoko hatinei nazvo. Isusu patinoita zvatiri kuita, it's up to us. Zvatiri kuita isusu hazvinei nekumba kwavo, and zvavari kuitawo kuno hazvinei nekumba kwenyu. So ndozvatakawirana kuti ini I don't have the intention yekuti ndiparadze imba yavo kana kuti ndizoroorwa nditi second wife. No, handina intention yekuti ndizotora murume kana ndizochengeta vana vake kana kuti chii. No, it's a matter of how I feel when I'm with this guy. It's a matter of how he treats me. It's a matter of companionship. It's a matter of enjoying his company. Kana tiri chese, that's all. So panenge aripo pachisangana towirana tofara totasei, and then he goes back home. Sometimes anogona kutouya towirirana tofara toita everything zvatinoita. Sometimes zoti handisi kudzokera kumba inini dzimba nenye zvandinoda kutoitawo ndotomuti ayo dzokera kumba.
Okay. So but you sound so young pa voice rako. Iwe house kuda kuzororwa here noti wati hauna ma intentions ekuti unoda kuzororwa nemunhu uyu. Inini actually have intentions ekutorwa nditoro nemari zhinji dzangu andinotoitawo outside. Ndopana chida kutosvika ivapo kuti saka muri kuzvifambisa sei kana kuti hamusi kuda kurogwa mune vamwe vanhu here saka mutoni mamwe marelationships amunawo ende murume uyu hazivi. Tinachiita zvatinochiita inini nditore neangu marelationships andinenge ndinawo iye achitozvi tegai varume hei tegai vanhurume tegai vana baba imbomira kola imbotegai vana baba guys tegai varume vauye pano tegai varume vese vamunoziva tegai varume ngavauye varume tegai varume guys dedzai varume tega murume wose waunoziva this is reality guys, this is the reality of life. Zvinhu zvinoitika mukati meupenyu guys, zvinhu zvinoitika mukati meupenyu. Tegai varume tinyatsofambirana vanyatsonzwisisa ndo varidzi venyaya idzi ngavauye varume vanyatsonzwisisa zvinenge zvichiitika kuti zvinofamba sei. Tegai varume vanyatsonzwisisa zvinhu kuti zvichiitwa paya handika kana kuti zvinyepera kuti ini ndiri ndoga ini ndorova kwaMary ndorova kwamadhamu vazive kuti aiwa handika munhu anenge achitotsikisa dzake underground handiti maona. Saka dodanai varume guys, dodanai varume, danai vanhurume vauye pano vagarire mudhuze vanyatsozvinzwisisa handitika dedzai varume vauye pano vanyatsonzwisisa right. Saka enderera mberi akokoni. Inini ndinototi kana kuri kuzonzi ndawana wangu achada kuzotondirorawo I'll gladly go get married. It's not like ndichatora 5 years ndiri faithful kumurume munhu ndichiexpecta kuti achasiya mukadzi wake kana kuti ndichiexpecta kuti he's going to love me more than his wife. No, this is a wife that he has. Vane vana vese, there is no way yandingagara pasi and expect kuti achasiya ikoko. But at this time before ndawana something that's why I'm enjoying right. Saka imimi murume uyuyu ani bege. Anaro bege. Saka muri kuda bege handiti. In other words. Not even. Bege it comes with the relationship kana munhu akati ari kuda kuzopfumi chiro zvaada kukuitira. If for me it's just a relationship inenge chingoflowa just like any other relationship nemunhu anenge ari single, but inozombosiyana ipapo pakuti inenge machanges ayo ekuti I understand kuti kune the other guy, the other family iriko. Saka pa 2 years dzamamuri mose chamaitigwa so far chiri productive chiimi chekuti munoti ndakatova chigwawo imba ndakatotengegwawo motawo makaitigwa chipi chikuru chikuita kuti murambe murimo munyatsoti this guy ndomboramba ndinaye kusvikira ndazowanawo kusaidi kuite zvokune vamwe vari koko kana ndazowanawo kuvanhu vangu vari single vari koko pane anoti ndoda kuroora ndozosiya hangu asi ndendadi ndawanawo ichi. So far maitigwa chiini? Like I said, for me zvekuti tirwa whatever that zviripo handiti. It's never an intention. Of course, ndinotaura kuti ndoda kutangawo chakati otangirwa like for example kana ukati ndoda ndina business chakati opiwa mari yacho yebusiness kana ukati ndotangawo chakati ndoda kuitwa chakati handiti. But for me it's never about kuti like I was saying kuti kune different types of masmals akasiyana. Kune mamwe anotopinda atone purpose yekutoti ndokutsvaga kana kuti nene inozondiitira chakati chandivakira imba yondivakira mota and stuff handiti. Iwawo vanenge vachiita zvavanenge vachiita. Koita vamwe vanenge vachitota intention yetotatoita sei vachatoroorwa vachatoita masecond wife and stuff handiti. Koita kakasiyana-siyana umwe anenge ane intention yake yakasiyana. Even for me I have zvine ndakaitirwawo zviripo zvandakaitirwawo. It's not the main purpose of the relationship. Okay, saka you right now it's just you andisinyatsokunzwisisa hangu anyway. Mati mimi haisi nyaya yekuti muri kuda begi muri kuda begi kubva kune munhu uyu uku mune vamwe vanhu venyu vaminawo. Saka toti chii apa chamakagarira munhu ane mukadzi wake uyu isexy here chii?
me, I feel kutoti. I think you meet someone, they are married, but you are very compatible, you enjoy each other's company, everything. So that's why I'm with him. Like a normal relationship, just that but otherwise, for me, it's just a normal relationship. It's someone you don't want yeah. Okay. Haiwa tinotenda Kola, thank you very much nekuuya nenyaya yenyu muchitiudzawo kuti haiwa imi muri musmall house ende zviri kukufairai, asi on the other hand mataura important part yamataura important point yekuti aiwa indine vamwe vanhu vangu kuitira kuti kana munhu achizodzokerawo kumukadzi wake zvachose indine ndakawanawo pekujegera handimaona kuita kuti ndiwanewo vekuti ndikontinue nawo. Tinokutendai nekuuya honesty kwenyu, tokutendai nekuuya pachirongwa. Regai timbonzwawo vamwe kuti vamwe vakuuya vachiti kudi. Thank you very much Kola. Okay. All right. Right. Ndikola. Right. My pondo. Wambotanga une green button. But razotiza. Ndosaka nda unpina comment yako buda udzoke. Right. Number yekufona anditika the number to call and ndinongenda pina number. Right. The guide it so. South African number. Indo number is South African number is irikufoniwa nas. I'm not using this line ndo public number yatokushandisa nas kuti tifoni atisikushandisa cheche panenge kiri because kafoni kacho kakafa kanogona kutinetsa handimona. Right. So ndaisa number iyo vari kuda kufona anditika ndifonai, be it big house be it small house. Antika kana uri small house uripo please uyawo uti toda kunzwawo vana uchinyatso kumirawo anditika uchiudzawo vana uyari kuti add me oda kuita zvokuedwa palive house uda kufona. All right. Right. What declined the one? What add me? Now you say declined. Okay. So you can either call or right. The guy teams go phone. Caller, hello. Caller, hello. Hello. Yes, masquera say go caller. Tasquera. Makamira kuside ripi. Murukuti mipi. Okay. You know, I can deal with my real life problems. I have a problem with budgeting, but everything is very artificial. Can I want to room over look at us in a new relationship? I cannot ask the compatibility with the sure. Yeah, I put out serious. Gavasa insult at the way to compatible. It's not true at all. Thank you. All right. Right, thank you very much. Andisikuza kuti ndi big house here kana ndi small house hanzi ina ndinakuira izvozvo hanzi volume yavo tatsingainzwi. Let me try and add the volume. All right. Kola vari kuti hanzi ava vabva kufona vasazvinyepere vachiti kwa hey tiri compatible yekuita sei kumurume womunhu hapana compatibility apa. Anditika compatibility yavo chazooneka kana mushure mekunge vawana wavo. Anditika ndopa vachazoziva kuti ari single kuti vari compatible here kana kuti. Caller, hello. Caller, hello. Caller, hello. Masquera say. Hello. Yes, caller. Masquera say. I think there's a difference between a small house and a girlfriend. So it's a big house. So come a small house, I go for net. But it's small house because I think small house are very good at
and because the girlfriend yongoti ari kungodana nemurume wemunhu because it's a big house ekuti vakaroorana. So I think there's a difference. Saka muri kuti mimi small house munhu anenge aine mwana nemurume uyu ndo inonzi small house. Then ava vanenge vachingodananiwa navo vanonzi girlfriend. Yeah, my girlfriends. Okay. All right. Okay. Saka na rukufona totudzo small house here kana ti girlfriend. All right. Okay. No, tanzwisisa ipapo. Thank you for your contribution. Thank you very much. Right. Aiwa, tiri kudzidzisana tiri kunzwisisa handitika. Tiri kunzwisisana toda kunzwisisa handitika. Right. Let me call back angachifona mumwe. All right. Hanzi chinonzi small house munhu akaita mwana nemunhu. Right. Kola hello. +97 hello. Hello, Smelly. Maskwera sei kola. Taswera maswera sei. Daskwera. Hey. Ini no ndakamirira kana small house. Okay. Hey, mune mwana here? Vadona. I think vadisturbiwa nemakcalls ari kupinda direct. Guys, tikanzwa kuti pane mumwe munhu ari kufona, ngatimirei kufona handitika. Tikanzwa kuti pane mumwe munhu ari paline, ngatimirei kufona because macalls anobva adisturbiwa. Handimaona, tisadisturbe macalls. Handitika, ngatisadisturbe macalls. Tikafona toda kuzonzwawo tinobva tadisturba munhu anenge ari paline. Tikanzwa kuti pane mumwe ngatimirei. Hello caller, muri sei +44? Chiri boss Smelly muri sei. Ndiri right. Muri kusaidi muri kutambira timu ipi? Ndambuya boss. Andiri kuma small house. Ina ndikamboende ku BH because mabheshi akapusa maoka saka nditori zvangu small house. Okay, vakapusa haufa. Vakapusa sei? Vakapusa because tese tiri vakadzi tese tine mabesha akafanana takasikwa zvakafanana so tinoita kuti utore rume nemuti. Okay. All right. Okay. Ndo pavakapusa kaipapo Smelly because sure munhu it just take 2 minutes for you to up your game. Unoti wakurasika apa dzoka muchuni. Bona varume vakaita sevana vacheche ukasweka uchipa banana 24/7 anosvotwa maona. Anosvotwa. Saka unoregulata ukamupa banana nhasi mupe apple mangwana mupe cucumber mupe chingodaro maona. Saka mabheshi anotimbirira banana every day. Okay. Saka imi kwenyu muri kuchinja muri kuti banana apple pie apple chinga zvakadaro. Maona manje saka akazodzokera uku kune muriwo uyu webora uyu yajaira kuitwa grilled chicken and fried fish kwangu ka. Aiwa obvious munhu anotongoona kuti zvadhamu. Makamaudzwa here imimi kola kuti kwangu inini ibora daily. Mukatsega richichinja nditi nhasi ndomboti zvima vegetables zvinyevhe zvima mixed veggies chikana kuti makangofunga moga. Makaudzwe? Some situations vamwe vanotaura vakaita mabalance anoyabva kudururira information yese kuti mukadzi wangu ibalance haatombogoni tinoita missionary everyday. Maona. Then kuita vamwewo kuti hatauri but unotongoona kuti zibaba rinongouya rorara pabhedha rakaita kunge datya haritombogone kana kuti ridyewo beans kana kuitawo masikire ekukotamisawo bhebhe haritombogone ritoda kudzidziswa newo wotoziva kuti kudeniti zvakadhakwa. All right. Okay. Exactly. Saka ivavo vanotaura manje vakauya kumabhh ka isusu tinovapa mahigh class mahigh grade inonzi cannabis vanenge vajaira kasupa chibuku tinovapa cannabis yekuti anogara ari high ari charged yakamira 24/7 which kumba anenge asitombozwa kuti ichiri kumira here kana kuti yangovo mbombombo maona. Unotaurwa nevarume vakawanda mukadzi wangu wema muhapa wema pabhini akauya kwanisiri ndeitinhuhirira inonzi crib kubhizu saka munhu anoinda.
saka kwai vari kunhuhapwa aiwa hanzi vari kunhuhanza vasi kugeza vakaiva mazing sisters edu vanozochema kuti vatorera but then murume anenge achiuya uri kunhuhwirira ice cream kuzasi mwapwa macho muri kunhuhwirira chichi saka arinakirwa munhu akakupembedza so anenge achingobva uchinhuhwirira akaenda kumba dikita 24/7 nyange munhu abva kugeza mama toisa here ice cream munenge maisa here ice cream yacho munenge matoisa here ice cream yacho kusini imi kuti zvofamba sei aiwa simeni auisa ice cream kusini kumazano zvizeti zvavati chitaurai muchivaudza kuti kana kuti zvave advanced muri kunyatsoti ichidyo vanyatsonzwisisa mabighouse muri kuhereko itai muchifembedza hapwa itai muchinhuhwidza hapwa dzenyu izvozvi tiri panapa please batai muhapwa munhuhwidze munzoti makamira sei can you please fembedzayo hapwa munzoti muri sei as we speak tiri palive vhurai hapwa dzenyu muzvinhuhwidze munzo kuti kona vari kutaura chokwadi here kana kuti kona kutaura zvinhu zvisiri izvo vhurai hapwa dzenyu muzvinzwisisi munzwei namaoko vakagara ikoko endererai mberi kola like 11 years kaka kandigumbura zvikuru because ini ndikumirira mabh handikumirira mashi handimire mabh irabisa ndikumirira mashi akakashika bhaga kakuti ndimuise klasi yemashi acan't put this little girl muklasi yemashi because what's the point kana une murume wemunhu simeli asiri kukucheketa hana kana chaakuitira ukutokurudzira isusu tinozongodanana tozoita toriko what's the point why you wrecking someone's house kana usina chauri kupiwa sisimeni because inini point yangu yekudanana nemurume wemunhu kuti ndiwane something out especially ndiri single saizvo akashitaura time single manzwa akufanira kudla munhu idla munhu kusvika munhu asina kana mari ekutenga underwear wanzwa kana ari murume wemunhu because ambowire ndo chiororo ndinochiti chiororo chekuorora varume vevana then ari mukomana of course taita relationship yedu of course mari inozongouya but zvesiri deep murume wemunhu kana atoya kwauri kamuise mupfidze okay kwai vana baba kana muri papa varume kana muri papa hanzi dliwai kwanzi dliwai muri nyama kwanzi munhu chop the money chop the money gonna be chopped handisi ndikola vari kudara handisi because sisimeli vanhu ava vakasadlika vakanda kupiwa high grade yandataura cannabis ka saka iwoda kupiwa cannabis usinganipe kana $10 kana $10 but then uda cannabis grade then go to your wasina chaunopa wemupa yebite because inini handingakupe high grade kakusina kana kopo yakundipa simeli aiwa hadzizwari munhu ngaandisapota andichengete then anowana high grade pasina izvozvo high grade hausiwani ukauya kwandiri toita missionary woenda kumba kwako okay saka izvozvi mimi achievement yamakatoitigwa so far ndeipi aiwa achievement dzakawanda isi tobata mabhatani mared button sisimeli saka achievement dzakawanda hatingazitije plus duzvi racho riri panapa live rinozoona izvezvo atonzwa voisi rangu achatozouya akandibhura kana kuramira wamuri kuti ruzvi ndiani simona medhem kana kuti murume wacho murume wacho ari panapa okay saka munomitova deidza kutina mazita aiwa zvakanaka chaizvo kuti vazvinzwire deidzai varume vauye guys deidzai varume vauye deidzai varume vose ngavauye vayatsozvinzwira zvinhu zvavo ngavauye vayatsonzwa zvinhu zvavo vadeidzai varume avauye vayatsonzwa nemazita avo avanopiwa ngavauye kuno kuyatsonzwa mazita avo avanozvipigwa panapa enderai mberi henyu exactly tinotora nemanikname ava tinovapa vakapisa ivava saka kona uyabva kufona ka unotonzwa nekutaura kwake simeli kuti ijoki but rine nzara chairo uri kuti nemurume ringe rakachangamuka simeli voisi riri hai kuti zvokuti ini tozongodana what bit then why you fucking them bit man nosina chawakupiwa simeli ndopandigumbura kuti sure joki rangu iri mubii wangu uyu chiko naye mukupa bhinzi mara aiwa sezvo muri kudzidzisana makutodzidzisana panapa achaitawo up yegame atonzwawo muchitaurawo ndofunga meno kuti zvichafamba sei ari kukunzwai muchitaura kona hello
right, kola vanenge vadona. I don't know what happened. Right. Right. Hey guys, manidedzera varume vacho vanyatsonzwa kwanzi dhoti racho riri pano. Saka dai manedza dhoti iri vamwe vacho vauya panapa kuitira kuti vanyatsozvinzwira. Handiti maona namba ndakapina vari kuti namba the number is pinned. Handitika the number is pinned. Handiti zati muri kuda namba ipi iyo yakapinwa iyi. Kola hello. Ndiri right muri sei alright ngatiteisewo guys mubatai makadaro macalls ari kuwandisa vari kufona vese kana ukafona handika vese vaflika ndichakufonera back I'll call you back ukafona ukanzwa kuti pane mumwe munhu aripo don't worry namba yako pambeiona except vari kufona direct ava ndo vanotedza kuzofonera back but vari kufona newhatsapp call vese ndichakutai retain makuyo calls I'll retain your calls saka pakai makadaro regai munhu ari pamupedza kutaura right kola maswera sei taswera nenyika iri kupisa iyi aiwa nyaya tainzwa rikaichidai so sisimeo icho chinomboita kuti murume mukuru abve kumba kwake agozouya kumba kwako kusmall house muri small house kuti alright opota achiyeba kwake kumba kuti ari kuenda kubasa hakuna mwana anokwata anenge aine nzara sisimero hakuna zvakadaro problem yedu yatinayo vakadzi vechizimba i1 takanyanya kurera totiita varume vedu nganjatitei because chaari kuinga kwandiri chikapa chaari kuinga kwandiri kugezeswa vazhinji vacho kamazano vamwe ndemunogezi vakauya pangu ndovagezesa hedi titokukwesha newaya brush sisimeni ndozvavanotashaya saka izvi zvekuti maoriginals vari kumba vanozotanga kuti vechichi chikomaki chake chinobuda nekuti anenge aprovidwa kusina singaprovide for service ka mufa dzamutengi ifa dzamutengi ende anotoburitsa ende inobuda izvezvi zvikuti varipo paonline vari kwangu varipo vabva vachitori kuenda kubasa takatogara tese tiri pana sisimeli vari kuzvinzwa ende vari kutoseka aiwa tati kutoda kuti varume vacho ndo vatatinyasa kuti toda kuti ndivanyatsa kuzara pano varume vadarike vakadzi nhasi because idzi ndo inyaya dzavo ndo vana muparanzvongo ndo vanonotsvaka masmall house acho handimaona saka indafarira kuti nemazita pane mazita avo atichavapa avari kutopiwa kudhara saka ida kuti vazvinzwire nokuti vakaudzwa namedhemu kudheni vanoti medhemu ishayisano medhemu vari kuda kuita jerasi medhemu havasi kuda kuti munhu afare saka vakazvinzwira zvichitaurwa pano kuti tine mazita avo asi atinovadaidza nawo zvinonyatso kunakidza izvi ndosaka ndatidaidzai varume vose handikavadaidzai vauye pano handichimaona kana une murume wako wanga uchinzwauri 1 nhasi ngoti baba live iyi ngatidzwei tose handimaona kuti vanyatsonzwisa kuti kune mazita avo ari koko handimazviona enderai mberi kona ataura panyaya yekuti inongoita everyday zonke zvakangofana aiwa zvinotosiyana hazvinangotika everyday makumbo mudenga oyozvi kozviuno zviripoka ndosaka zvichifana kutenderedzwa hapana chakatombokupepa posisteri izvezvi ukavabvunza kuti ndabvunza kuti madzoka nhasi nezvino mamuri pano muri kudei vakati unoziva zvandiri kuda tikati kuinga makati mude muri kumba weekend zvikanzi hapana iripo vanga vachiaina tabva kubasa vachiaina tikangoswera navo vachiaina ndo zvaita vekwenyu iroro repamba vangori izvozvo ndo zvataura vekwenyu nhasi vadzoka izvezvi tasingambofungira kuti vari kuuya izvi saka muri kuti izvezvi vatoriposo munavo varipo vakagara vari kutodya hanzi vanga vachitoshama kuti hanzi kuchine mazondo tikati anoshayikwa nemazondo nyama zviripo ndo zvinobi kati aiwaka marimwe zviro makasiya mataura nyaya yezondo saka takubikirai takutsvagirai takutengai kwanti vakasiya chikwama chavo yange yakaipei apa vanenge vachiinvesta vari kuinvesta kwete zvekutamba okay saka imimi munombonyatsa kana vari kwamuri munombonyatsoita sei chaiko chaiko imimi pabonde apa hatimbopinda mubedroom yenyu yakanangana nemimimi kana vasingamaindi havo sezvo mati vari kudya handitika hey let's hope kuti gulezi havase palife nokuti izvo zvanenge vakatarisawo live baba gulezi varipo maiwe gulezi varipo yoweka alright but anyway ava vanokuzivai vanondiziva saka voisi vakutoziva kutoti ndiwani gulezi varipo gulezi ndakatozombovabatsira nagulezi nenge takutombowirirana because gulezi ndakavaudza ndikati gulezi pane pamuri kurasika alright nekuti gulezi vakafona vakati ndine mwana anofanira kuendwa naye kuhospital appointment ndakavaudza zviri kudiwa
hapana chiri kuitika. Nguva yesanenge ari kumba kwenyu handigoni kuenda naye ndikati chii chiri kuitika, vakandiudza ndikati aiwa regai ndivabvunze, ndokazavabvunze aiwa kuno mune muchikasi vakatochengeta mufoni mao baba. Hey, yeah. Vakatobvunza kuti aona kuti muri kudana ndikati ndikukuservisira saka yange yakaipe. Akati saka chandonzi ndinotadza chii ndikavaudza. Saka zvinoreva kuti havana kuti apu yegame here pamakavaudza kuti murume yaramba achingodzoka. Ndakavaudza vakati zvinonetsa nekuti musuno uyu wandakada kuzvita vakandibvunza vakati madzidziswa nani mazofunga manje kuti makuda kundiitira izvi. Saka imhosva yemurume kai. Aiwa kwatinorowa ndokwatinobhanira epero kwavo ngavanoenda nekuti pano kana vakatobva fadza bhora totamba hedu bhora ivo manje kuti vachienda havachada chatukwekwe chepano. Saka saka vakakudzai maweakness tago vakakudzai maweakness dzagulezi ndobva ndati kuna gulezi bhora pasi chiri kunetsa nemi chinga munonzi makao chikoro makadzidza wanu zvikanzi ndobva zvanzi chii chavakakuudzai ndikati vakandiudza nyaya yenyu yekuti kana muchirara night stress renyachinji chikoro iroro rikawachwa iri rimwe racho hamubatike usiku hamubvume kurara mumaoko iyo nyaya yanga chataurwa yehapwa ndikavaudza kuti aiwa kachoya chinogerwa hachiite sango rechoya hatisuda kubata uizepo murume wenyu anodya zvekudya zviya zvikanzi hatombonibati ndikati kana dai kuine baba vanodya ndikavaudza kuti kana vana baba vanodya ndivava vanodya vanorikweta zvakarachena kuti mbu ende vanoda kugezwa saka ivo ukangoziva maweakness amakaiwo sonibata madokutaura sisime benzi remwe murume saka murume atori pasaidhi ari kubatwa ari kuda kuzama kubata kuti information isabude ari kutozisandibate mhani iwe rutana sisimewo inga zvakaoma. Saka ndozvandikutaura kuti ndakazovaudza ndikati aiwa kaapu game yenyu amaini nekuti problem iripo muri amaiguruka ndokubatsirai zvamunoda. Ndatoudza baba vema ndikati aiwa imimi zvomuchiita mboendesai mwana kunorapisa kana madzoka kunorapisa mwana tozotaura nyaya maiguru ndobva ndavadza taa ndichakutumirai mubhuzimata ari kuramba munhu ndobva aenda. Saka maiguru vakatoona kuti hapana kutambo vanotoita shamwari yangu kuti zvifambe. Maiguru vacho ivavo chaiva vainzi ye havadi kuendawo basa heye vanoti mabasa haasi kuwanika ndikati amai mwana changamukai kune heye handipe mari chichi ine ndini ndakamuitira triki atoziya aripo ngaakomenzi ndiri kumuona achipasa makomenzi ndikamuitira triki ndini mati ari mumakomenzi kuno haiwa mabhero kwai ari mumakomenzi guys murume wacho iye murume mukadzi vese variko handi ukanogaonereyo kuti nditapsi kuti ndeuyo wakaitapsi boy uyu tapsi boy vanisa mukadzi uyu kuti ndikuda mukadzi kuti ndatambura pedza henyu ndatambura nekutsvaka kwamakomenzi sechen kuti ungavani enderai mberi henyu kole small iyo yabatsira kwangu anomaona asi ndamesicha. Saka imimi hamuzonzwiwo here tsitsi like madam pavanozokufonera vatsvaga baba aiwa kana vari kwangu ndakamuudza kuti vari kwangu kana vasiri kwanenge vasiri kwangu saka tokaipepa buchi kana vari kudomudza kuti vari vandotaura nao ndovaudza kuti fonera yadzimai inge ari kutsvaga saka what will saka zvichatora chii kuti nababa vamusiyane nai mainini akoma anenge ada kuenda anoenda hapana akabatirwa hapana akapisa pfuma kana vada kuenda vanongosumuka voenda utizati havaindi zvekumhanya vanguti mungofilira maiguleza kuti mungoti hazvichaiti rega ndichingodropa what will it take ndakatombovaenda
vakatama vakatera vanogara vari kubasa baba ivava Yes. pane chamakavapa here hamuna kuvavuyisa mbotoro kana mwari kana iro chairo zvakanaka ikola maita basa at least tanzwa regai tinzwe mamafoni ari kungodai kuchemaya pane vari kuchema vari kufona neshungu chaidzo vari kufona neshungu vari kufona neshungu regai tinzwe kuti pakamira sei ndofunga vasi ndigulezi vari kufona regai tinzwe thank you kola regai tinzwe gulezi kuda ndivo amene kola hello aish ndati ndichidavira chidropa because mafonero avari kuita vanenge gulezi regai tinyatsonzwa kuti ndigulezi here mafonero avari kuita avadzoka kola hello hello kola yes hello sisimeli maladi ndiri right muri right here ndinofara sisimeli inini ndiri kufona ndiri kusmall house ndanga ndichiteerera vazhinji vanga vachitaura vazhinji vacho zviri pairi sisimeli mumwe munhu anopinda murelationship nemurume munhu for the fact yekuti arida kudya mari yes ende zviri kuitika zveshuwa and then kwoita mumwe wekuti anodanana nemunhu sisimeli murume anenge asina kuda pachena kuti ndine mukadzi wangu and then iwe wodanana nemunhu wodanana nemunhu woteka find out apa iwe watore committed in a relationship and then murume okudza kuti you know what inini mukadzi wangu ndomuda iwe wachinzvekukuda so now it's up to you kuti udecide kuti uri kuda uri papi like for me ndipe example yangu sisimeli inini baba vandinodanana navo musi wana wavanoya kumba kwangu vachindidza kuti maiguru vako vazoti maiguru vako vazodai saka iwewe ita so to me he said to me I want someone wekufambidzana naye vao maiguru varipo but I want mumwe munhu wandinofambidzana naye if you okay ngatifambidzanei ende kutaura chokwadi sisimeli zvekuti pamaiguru kwaitwa zvakati zviri kufamba sei neni wacho handisina basa nazvo because ari kuita kesa for zvandinoda inini as well nekwani nekwamaiguru so that room yerespect kuna maiguru is there handina chakepo chekuti ndinotaura kuti akauya achinditi saka iwe ugadzirisa ichi because maiguru singa vanoita zvakadaiwo so my point is tingangotaura nekuti masmall house aripo and all that vamwe hatisi there pakuparadza ndikitoka kuti ndakambe ndanyeperwawo ndikange ndari committed in relationship manje handisina way out handiti ende pandiri inini ari kuita keta for everything that I want as well as kumba kwake and hatina need yekutombozivana handina need yekuti ndimbovatsvaga kana ndivafonera ndizive kana kukwanisa nezvezvo handina need yesimela nekuti ari kuita both sides zviri fair sometimes ndinotombonatenga bhuku vanonyorerwa listi kuti nditengere zvakati muchopo oya kwandiri kuti maiguru vakwanyora listi hande rinotenga I buy those things zvavanyora palisti yavo ozviendesa kumba kwavo mira kola muri kuti imimi munotengera maiguru grocery imimi I'm saying kuti like muitiro wazinoitwa kuti maiguru vanogona kumupa listi iye murume kuti ena unonditengawo izvi kumashop handiti anotouya kwandiri kuti asamuzviti zvamanyorerwa apa andisizviziva hande unotenga maiguru vakwati varuda zvakati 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 alright and then oita my point from the and the apa kuti iye abudewo atove mari izvozvo ende zvichiwa zviri kutoitika and ndine point pana kola ambofona achitaura kuti inini ndine murume wemunhu endene ndinotoitawo zvangu kunzo paishu yakadaro uyu handichamubvunza kuti ari kuita small house kati pachi nokuti one ukuita zvauri utanopa maiguru ari kumbawo kuchirwere iwewo une dzako dzauri kuti what's the point yekudanana nemurume wemunhu one hauna chauri kuitirwawo tanzi inini ndikuda munhu wekungondikufambidzana naye what's the point like kola wish afona achiti tinodanana nemunhu inini ndinodana nemunhu nondoda kubenefita something ende for sure zvesure nokuti handingadana nemurume munhu ndikurisirei life yangu handiti kwoita yangu kesi yangu wekuti ndakambinina nyeperwa and then pandapinda murelationship ndave committed for now sisimele
Saka in case your case Mimi, you found out later mateve nemwana kuti maiguru variko. Exactly. Saka hold on caller. Pamaida na pesa pamsati masvika pakuita chimwana chakumhanya ichi. Mamsingamboendiwo kumba kwake. Vanga vari kupi mainingi panguva yacho yekudanana kwenyika. Kusina chinhu. Saka imini wala iti maigule ziko zvinova here. Vanotoziva kuti ndiriko. Hamusati mambotaura navo? Andinangotaura naye Sismeli, ndinotaura navo chii nekuti I'm not there kufighta navo. I'm not there. Even pavakadziziva vakandinsulta vakaita sei vanayo right yekundinsulta nekuti ndiye anga ari murume wavo zveshuwa. Pavazonzwawo side kubatanza 1 2 3 kuti uyanga tiri cold yake. But pakangoitwa mutemo wekuti zvekuti kwamaiguru kwamaini no munhu nemunhu maenda chi your own business. And life iri kungoendeka nekuti nadinterfere mulife yavo. Ivo vacho vakaona kuti hapana kuti ndinoenda munisa nemunhu nekuti haamisani neni. Ko panyaya dzekufona apa munoita sei? Munofona here kana vari kukwagule zuku kana kuti iye ndiye anofona hamufoni? Handidi kunyepa Sismeli, nguva yekuti nditi ndinoswera ndimutsvaga kana ari pagulazo munhu uyu anomeka time for both sides Sismeli. And sometimes ndinotozwa ndiri kumboita zvamaiguru handiri kubva ndida kudai. I understand. Kana iri nguva yangu ari kwandiri ndizvozvo zviri kufamba zvakadaro. Hatina nguva yekukonda. Saka makaudzwa kuti mucharoorwa here? Kutoroorwa akatonobvisa. Saka imimi yenyu haisisiri zvenhingikiri small house. Mateve second wife. Ndopanobvira small house Sismeli. Handinangotanga nekunobvisirwa. Zvakazoita with time asi handii ndakange ndi small house. Kwete yekuti papa nemukadzi muhombe aripo. Saka inini point yangu Sismeli yaitondifona yanga iri pakuti ndaona vazhinji vangoifona. It's like vanhu vari kudhisana kuti small house uyu handiti inini ndiri big house. Of which that's not the case. Let's look at chinoda kugadzirwa.
saka kola there's a high possibility yekuti manyeperero amakaitwa imimi muchizosvika pakuzoziva mimba yasvika uko kuti pana gulezika. There's a high possibility yekuti panogona kuzouya namba 3. Munozodii kana wi ndokandikutaura kuti sismeli it's not something chandakaita nekuti ndaida ndakazoita find out ndatovepo iye anozouyawo maybe anozoitawo find out atovepowo. For me, I wouldn't want to put in the shop and ban him when we three. I think I've seen it. And I mean, it was not my wish for dinner, but it's something that I've waited and did it. Because I accept on those are tolerable. That's what I'm talking about. And now I'm going to come in my school. I don't want that. I'm not there to be part of the Bayao. That I need to go out. Yeah, sikuzwisisa. Hey. Right, I hope and I so wish varume vari mukomenda ndikuona mumambofonawo timbonzwawo plus mabig house muri kundidisappointa. So mabig house muripi mabva manyanya kuti fototo zvokudaro kubva manyanya kusvava zvokudaro zvokuti matedza kana kuuya kuti mumboya muzvimirire kubva tichitanga levha kumana masmall it's like they are dominating and then the big house is here there. I hope let's say kunyara kwenyu kwamakaita I hope you are taking notes. I hope you are taking notes in everything zvokutaurwa panapa. Let's hope so. So I will keep on adding. Anenge angofona sezvo vakawanda vari kufona ndichavafonera bheki. Imimi let's hope muri kutora manoti because mutambo uyu kwawo uri kuda kutotsvika ropa mutambo uyu. If you are not careful mutambo uri kutsvika ropa. Kola. Right. Pachine chimwe here chauda kutaura kukola. Abva dona. Right. Regai tifone. Oh shit. Naenda kufonera bheki wangu achifona. Right. But anyway uyabva afona. Regai tinzwe. Hello. Kola. Hi, SIS MELLY. Muri sei kola maswera sei? Hello. Maswera sei? Taswera. Square. Tukunzwai. It's just an appeal. It's just an appeal because I was there at the small house, but we are not being considered as first my wives kana kuti chiri kupedza vanhu vari kupedza nguva yavo unongoramba ungori small house. You can fight for the relevance but it won't happen. Ndakazvipeta kusvipa imbwa yakanhonga. We are not. Saka kune vese ari kuuya achibrega achiti inini ndiri small house ndinozovakirwa chakati ndozoita zvakati ngaasvipe imbwa inhonge because big house will always remain a big house. Iwewe small house imi makasvipa musoro mekunge maona kuti maassets aramba ku kwete kuti maassets aramba kubuda sismeli mutoziva kuti maholidays ukaona ukaendeswa kuholiday wherever you want to go ukatengerwa chaunenge uchida but the fact yekuti ungori small house haufe wakaita big house and haufe futi wakaroorwa cause murume uyu he doesn't want to marry you cause ane mukadzi wake wekuti kana auya kwauri ndezvekungotamba chete. It's for pleasure kuenda kunana Jesu kuenda wherever you want to go wherever you want to go chete kumba kwake nemhuri yake akangoenda zvatopera. Iwewe you would love to fight kuti hey can you spend time with me kana angobva kwauri 3 hours hakusina relevance. They don't consider us. So in ndakasviba imbwa dzikanhonga. So small houses ari kubrega ngavasvibe imbwa dzinhonge because havana relevance. Don't consider them as wives to be because my wife do my BH. All right. Thank you very much Kola. At least you are being honest. Regating the one pane rimwe line regating got pane rimwe line kuti vanotichi. Thank you. Okay. Right. Mubiya wenyuyo hanzi svipa imbwa dzidye. Mubiya wenyuyo hanzi nokuti hapana. You always remain a small house. Anongouya achidzokera ku big house no matter what. Hanimaona handisinda daro. Right. Kola hello. Oh, regaindise volume yenyu. Sorry. Ndasina kuisa pa loudspeaker. Regaindise pa loudspeaker. Mira ndise pa loudspeaker volume yako. Makoza acho ari kuwanda. Right. Hello.
hapana kunzi varume 2 hapana kunzi Adam Eve naEvelyn vachabatanidzwa vari 3. I think it's coming from a perspective yemunhu akambostora zvekuti ndakambotyawo small house yemumuna ndisikanda ezvinenge ndamukadzi wemunhu kuita small house hazvitombochamusereka chisii chekuti unofanira kufara uchibrenga pamberi pavanhu zvanzi ndiri small house. Sisimeli zvine mubayiro you're always going to be number 2 muupenyu hwemunhu iyeye. Besides kuva number 2 uri kuisa upenyu hwako parisk because hauzivi kuti murume kana kurara newe achirara newe behind his wife's back muri vangani. Number 1. Number 2, why would you want to be someone second best kana uchikwanisa kuva first best yemumwe munhu? Enyaya yekuti handinoti handizoni ndiri big house hapana kwandinoenda for me hazvishande kana munhu atoti ari kuda kunoita mukadzi wechishunga angoenda ikoko because it's not just zvongoti kurara mese the spiritual ties ndopaunozoona mukadzi wako akubheheva unge mainini manje akupfeka mamini oakuita kahunu masoul ties zvinhu zvazvo zviri very real. Munhu unonotutana netunhu wakunotutana nemweya wasoneni wakunza mweya yemadzinza ekumba kwanasoneni pandiri ndakutanga kuita zvausingabhelieve kuti kumukadzi wangu ari kuita sei. She never used to be like this but it's because uri kunotutana nezvakunotutana nazvo kwauri kuenda ikoko uchiunza mumba your matrimonial home. I don't think kuti vanhu vanofanira kufara kuti hanzi ndiri big house ndini ndine makeys ndini ndine hapana. Nobody wins in that situation. Mese muri 2 vakadzi tinenge tichitoita kunge tinopenga. We need to start uniting vakadzi. Mambonoti varume vakahurirwa nemukadzi 1 hapana havagari vese mumwe achiti nini ndini ndakatanga kana kuti nini ndini ndinodai ndini ndinodyiwa ndini ndinopiwa tipek havaite izvozvo. For me, I think the most important part is vana vakazara kuti munhu wadyara vanapo vana vanokurawo nefriction because yanenge achiti iwo wakauya mai edu varipo there's always going to be drama. I'm completely against the whole idea of being a small house. Musatomboyamisira kuti hanzi eti small house tinopiwa mari kana uchimuda murume nyatsomutora unyatsoona kuti anogarika naye here because ari kunakidza achibvomba kwomumwe munhu ka but mutore full time umbogara naye asina bhegi ane mari yanenge aneyo umboitawo zvinoita maiguru uchimona achibuda anenge akainirwa sheti namaiguru chimbotora unyatso aina masheti from 0 to 100 because part time inonakidza munhu ari kudzokera kumba kwake ka maiguru ndiwo anodhira nenhamo pakunenge kwafiwa achinzi ndipe mari kumba kwandi kwafiwa zvakati ndiwanenge achidhila nazvo iwo oda kumhanya kuti hanzi animutengera zvinhu azvishamisire zvezvo unorara nezvinhu winter yauya iwani tsvagai varume wenyu 1 bye sisimeri. Right. Coming from somebody big house vamire vafonawo big house vauya vakamira vakati I was once a small house but ndaa big house but truly speaking masmall house musazvinyepere handimaona hazvinakidzi kuita second best yeumwe munhu handimaona handizida daro ndikola vadaro. Thank you very much kola rikatinzwi vamwe pane rimwe line tinzoti vari kuti chii kola hello +297 Hello, sisimeri. muri right here Tiripo ini nangu ndakamirira mabig house. okay Sisimeri. Inini ndakatangira nyaya yangu pekutanga. Ndakasangana nemurume wangu. Anga ariwo zvake tsuro yemuku. Asi ndichinyatsoona potential yemunhu handiti. Ndikaguruma munhu wangu, ndikagadzira munhu wangu akaita mari dzake. Paakamboita mari dzake, magirlfriend yekuzora ice cream ndinodii hapano chandanga ndisingaite so zvatogona zvese totoita kana iwo mabesi macho madini macho hapana but nekuti unhu hwevarume munongohudzira kuti kunyange vamwe varume vanotosiya vakadzi kana small house inoti ya asi zvakazoitika ndakazonetswa nemumwe musmo anditikati house andinetsa mukadzi yesel akatanga kutengera murume wangu underwear achiuya nemaunderwear mamwe nechiya kuteta zvekundifonera nini murume wako ndikutopfekedza zviri nani sisimeli zviri kutaurwa zvazvo zvekunzi hanzi hazvigare ndini ndakazodai ndakamutsanyira ndikamunamatira ndakapedzesera ndangoti okay fine torai zvenyu murume simeli mabhaya anoshanda inini wangu murume munozati
akadzoka sei small house akatembengaenda anga atoenda yainzi small house munhu akazongodonha akafa nandingatabvunzi ndatemesa pamusoro newo masmall house aya akadonha akafa ndiani pamubayiro chete akadonha akafa ndiani yacho ane murume wangu ndakazongoona murume aritati mabhegi twake netuhembe twake adzoka kumba izvezvi sisimeli ndichitotaura kudai vari pa ngavambouya kapalaini baba vapeiwo kwembowaunzaiwo zvepalaini tivamhorose bamunini vari kuiginwa zvavati vari kutoona pavari kukozunguza musoro vakadzoka kumba iko zvino vaakuziva kuti hazviitwi ini ndakaita death duas parts ndokuguruma ndokuitira everything ndigokusapota kuti munhu oenda unoswera uchidya mari uchidya zvinotoya nemubayiro chete vese vari kuswera breka musanyepe imi one day chinotokututa chite zvinotokwana saka inotomirira mabhigas kuti rame muchifatira zimbabweni vamwe vari kutogeza hapana chaasingaita asi varume unhu hwavo ende saka musafota nemauya kuzotora varume vevanhu hamutorerwewo zvinotongozongokudzokera chete ende nditoripo muziva rangu ezvakafushirwa kuti ivo vakangogarapo saka makatsanya kwenguva yakareba zvakadii kuona makatsanya munguva yakareba zvakadii ndati makatsanya nguva makafasta nguva yakareba sei almost 8 months I was praying so hard for my marriage because ndaiziva kuti family mabenzi malini vamwe vakanerwa newo masmall house tikutozotora murume tikutodya mari vakasara mumwe takafushira nemabvi angu aya kwete zvekuswera zvavo zvavanoita zvekuswera kumapostori vachirohwa nezuva kwachifambira varume zvinokudzokera ende mukambofunga kuti zvoni zviri permanent hazvisi permanent ezvinotirimo mudzimba dzedu tirimo and hatina kwatinoenda gezai nemaicecream nemashampeni nematii zvese zvamunoita zhazhiya zvichakudzokerai chete kama you saka ndezvenguva ive nemunofara uko ini kana atodzoka anenge akumba kwangu takutongodanana kuti ndimutokoziva kuti anenge atozogoemto pamwe bhegi rakewo raanenge atadza otherwise hapana chaanenge achishaya saka its not everyone wakuti hapwa tinonhuwa haasi mareasons ende munotsvaga venyu varume vakawanda uko nemunotsvaga venyu varume vari kuti muda kuenda pakashandwa kudhara pakagurumwa kudhara pavanenge vachiita inondiriseni zvangu wangu akuswera ari apa paananhatine zvandakaita sisimeli anozviziva mabvi angu aya zvakadzokera nanditaure naye sisimeli kuda kuti murume achitengerwa andaweya musauye netunhu ngavasei netumadzoto twenyu kwamunotenga kumba ikoko chichichi akuita competition neni ndati haazi kwandakabva nemunhu ndakapedzera ndanyarara sisimeli nanhasi varipapo saka vasakungoti zviri permanent I'm very sorry vakadzi vari kuswero breka muchiti kupfekedzana ring necovenant yandinenge ndakaita namwari wangu hazvisi zvekutamba nazvo musangofunga kuti munongoya muchida kureka pakashandwa nevamwe ndezve 2 minutes nemi varume vacho emimi nekusada kudzikamisa icho chiri pakati pemakumbo penyu apa muchanozvira abigwa kusimana chunhu muchishandisirwa mishonga nekuda kunofadza tese tinakafanana hapana nematimbifaini kana 6 anoshamisira tese takafanana but kutsikanai nevakadzi vamuinako kana mumwe wako asiri kugona zvimwe zvinhu taurira mukadzi wako kuti mukadzi wangu ichichi ndinoda kuti uite so anochinjawo mosikana chanonhuwa dikita pamwe perfume yacho hautengi hausema kana nemuriwo hausoreta sei uchiswera uchinoitwa mwana mudiki kune dzimwe dzimba kana dzisina nebasa resoko muchiswera muchinogocha zvinoshamitsei kupfungwa dzitonge dzavana vadiki dzikamai maro enyika haapere vamwe tichazokuvigai musisina chunhu semave kwangu vaisviti vakapenga vakafushirwa then vozoswera makuti apika
saka izvi zvakuna umwe izvezvi zvifonera sisimeli kozvine vanenge vari apa izvezvi vakagara pa ndinotozvitaura everyday vanotozviziva mazano vanondida singaite ndotomboseka nawo kuti musi wakanzi wadonha munhu aka netumabhegi achidikitira sisimeli komadzoka ndikatoseka chishainikwa sisimeli munhu achiti mazuva ainetsa mvura kuzimbabwe muchaziva mvura ichinetsa zvonzi musandipe mvura isina kubhoiliswa kana ndodambo rekutenga ndichipindura murume kuti unotya kumwa mvura yachona yepatepi kana kuti uchida mvura yakabhoiliswa kwaunoenda kunoshandisa kondomu unoda kutya chirwere chemumvura kwaunoendako usingashandise kondomu chinditaura zvekupenga mama ziva sei kuti havasi kushandisa kondomu obvious vanenge vachifona ndisanozofarisana sisava kufonerai sisimeli kana ndichikudza kuti ndakambosapiswa nevanhu ava asi zvinopera zvinosvika pakupera ndichifonerwa nhasi ari kuno achifarisa nhasi azenge tina dedi muna kesa mawiki sisimeli mukandiona ndiri mukadzi akasvika kuti even ndinayo vamwe varume vanocheuka but handizive kuti vamwe varume brand dzavo vanotaunge kana vadikiso handizoti havadi kupfurwa ndimi here muri paprofile picture ndimi muri paprofile picture yenyu aiwa wakabatana wakabatana zveshuwa wakabatana foni zvinenge chingosiwa apa yaimboenda nayo kubathroom sisimeli ezvino saka ava vekudonha vakafa vakafa rini okay almost 2 years almost 2 years apa takamboita court wedding taita court wedding musi wanzi wafama yava iwo maini nekunetsawo vati munhu andinatendeka kunoita mukwasha kurufu kwamama kuzikanwa muchipa vanhu mota yangu sisimeli vachipa sisava mota yangu chinzi mota yaonekwa kwakati munhu achinotengerwa kumagurosari 202 akadzoka kuba ndingatendeka munochema maininu tanzwa munoziva makuhwa tongofamba kakuzidati pasina 2 weeks zvikadziro ngemuchato white wedding inokana vanhu ndikati kwakanaka ezvino vadzidza saka one day zvinovawana saka masmall house sit down ade kuuya muchichera pamusina muchida kuchera pamusina kurima kuda kukohwa pamusina kurima endai varume varipo munoda zvinhu zvinodhura mabrazilian nemari dzamusina kushandira shandai munotsvaga venyu varume mugovawana nekuti one day is one day alright asi naimainini murume wenyu makamuregerera chako chako nemwoyo wese because handisori yenyu kutaura kudai asi ndapika something muvoice renyu mupakutaura the way youare talking it sounds as if muchine kakubatirira kamwe kaka hamusati maisomboregerera zvakakwana mune kamwe kakurwadziwa kamuinako kachiri mamuri hameno kana ndiri right ezvinezvi ndiri kutaura bp yangu yakakwira nekuti vamwe vakadzi vangu vachifona vachitaura zvinga ndovandipidza bp yangu murume wangu ndakaregerera sisimeli ndiri munhu anonamata ndakazvinzwisisa kuti mweya china specially mumamarriage inofamba ndakamuregerera zvekuti nekuti ndakamboita time yekuti ndasingade kana kugungwa naye sisimeli azodzoka nekuti angapindana naproblem yakapindana naye handisi but ndakazongoti no what mari maitime maranga neshamhu yenyu murume wangu inini ndakuita sei ndakutotora ende for sure nanhasi kana kupechitese we are going to change together like munoramba kuti takamboita maproblems ekuti sisimele makamboti zvese uri nazvo muchiona kuti driver make pazapa munenge muchingoti ende zvavo but mumwoyo musimele uri gita inini ko zvinezvi to be honest aripo push akagara pa I forgave him we are loving each other nevana vedu 3 simbamnini ngavamboya vakumbire regerero hanesetichiwawo ngavamboya vakati hai mukadzi wangu ndakamutadzira akandiregerera vamnini ngavamboya vakumbire regerero ngavauya vamnini uyaini uyai palive mutaure nyaya dzenyu idzi hanzi nyaya dzevakadzi murume handikuri kuona akakiswa nenyaya idzodzi akutoseka one day toda kuti auya amboudzova mukuti chihure chakaipa sisimeli nai iye ari padhuze apa haisi nyaya yevakadzi chete inyaya dzevakadzi nevarume nokuti varume ndovambaranzvangu munonge yakuti hai chokwadi shuwa ini mukadzi wangu ndakamutadzira asi ndakazodzidza aiwa
chako chisiri chako chinenge chisiri chako sisimeni saka vese vakadzi vanofunga kutora murume wemunhu nekuti ndoda kuwana zvinhu nekuti vakadzi vamwe vanochiva sisimeni vamwe vada kuachiva kutona munhu wakazoti mari yeshe akasamwe kutopfeka kurwara achida mari from someone's husband you reap what you sow kana zvikasakubata vana vako vauchazvara zvichakabata whoever kudzinza rako nekuti zvese like zvamugara muchitaura zviya kuti ukaita chakaipa wazviitira ukaita chakanaka wazviitira because musodzi wemunhukadzi ukadonhera pasi apa unogona kuenjoya zvako for now but I feel so sorry for you muri kushandiswa because at the end of the day munhu anongodzoka kumba kwake iwo chaunongochisarira chii especially ukatotora mumwe munhu uchinatsoziva kuti anaye mukadzi uchitomupa achievement yake yaunongoida inenge iri iyei saka zvinotongozokudzokera chete saka hapana chinhu chekubreak about kuti kusara zvese zvemasisimeli vakadzi vanogeza vakazana tikunyeperana zvese maroloni vakadzi kugeza vanogeza but vakadzi kugeza vanogeza mnin'ina problem yandine chiri ndikataura ndo but kana wakateerera live yangu yeWednesday and the live before ndakataura kuti pana ndichitaura nevarume anditika vaichema nenyaya yerespect ndo yavaichema nayo nyaya yerespect ekugeza hayo hativatyiri mabig house because vari kutokukwidza ende vari kutofamba nefashoni ende vari kufamba nenguva kuti zvekumi havasi kumira ende even vana eyebrows ndisi zvedu vana mbuya dhori tisingavagonayo vanotonyatsokukiya kunyatsogona but panyaya yerespect apa vakadzi vakati wandei pari kuti lekei papapa andosana kuti bamudeva vamboti uyei mbijana vatiudze kuti muningina muri kurespect here murume apa muri kurespect yavo vari kupiwa here kumba despite nekuti vakaita zvavakaita tatichanzwa zvamaitaura it was a lesson nesote tichiripoti tinenge tichitoteerera zvamemuchitata respected everything ati but unozati pane imwe nguva yekuti murume anoexpecta some certain things kwauri iye asingakwanisi kana kushowo that certain thing kana respect kana kuacknowledgeawo kuti mukadzi wangu aitawo zvakanaka or just kungotiwo you try everything it's not like every time kwekuti zviripo zvekudisrespecta varume ende ndozvinhu tinotombozviitawo kana watamiswa munongodza vakadzi tiri very sensitive but it's not a solution yekuti unoenda kuposi chawandisiyira inini handiti chinonokoretwa nauyu but iye wacho wakupendera ane zvakewo futi zvimwe zvaanoita zvakatoshata zvekuti pamwe ichoto chacho ndinenge ndinenge ndakanako pasaiti iroro sisimeli zvese unenge uinazvo but handizive kamwe kamweya kakuitwa hako mazuva ano kwekuti mweya uri kutenderera mweya wakamameredizi handisi kakadzi I don't know kuti tapindwa nei varume kuti tapindwa nei but all the time sisimeli ora machinkareta hangu vamwe vangu mabig house kuti ibvi rinoshanda zvamuri kutaura respect inoshanda but what goes around comes around ungakutora nguva hayo kuti pamwe mumwe munhu ashungurudzwa for a long time nogona kutora nguva but tinoziva kuti mwari uyu aripo sisimeli zvinozongoita zvinongozoenda nepamwe chete zvinoenda nepamwe ndingatozopedza kana 10 hours ndiri pano ndichiexplaina but kwangu ndakaona revenge zvinhu sisimeli ndakaona revenge handina kutora nguva but mwari wakapindira saka mabig house ndizvozvo rambai muripo muchiitawo respect nechichichi zvinoita chete kune masmall house anasiti garai pasi sit down all right thank you very much caller thank you very much caller rikatinzwe vamwe tandi kudi thank you right caller hello tiri right kanjani okay yekutanga ndinobata kumabig house ndakapenge ndiriwo big house for long time I think for 10 years ndikazoburitswawo nesmall house I think muri kupanzwisisa but tembe ndakanga ndichiri mumba vakadzi kana tiri mumba tinorelaxa true one bonde chero tikatsamwisa tinoramba
not fixing your donongo chitozvuraira imba yako. Lakini anytime andakagara nemurume I was very young and ndaifunga kuti maybe zvandane vana handicharambwa, so ndakandiri bully kumurume. The moment yandakazopepuka ndakatoona ndatovertakwa kudhara and it was late. Saka kana tiri mudzimba umu especially mabig house ngatiregei kuvarairwa nekakuda kutonga kuti hapana kwanichaenda. Hazvisekane zvokuita small house izvi. Anytime any minute unogona kuenda. Gemu racho iri nderekuti mumwe achipinda mumwe achibuda, mumwe achibuda mumwe achipinda. Then ndakuda kubata kwema-small house. Yes, nditoriwo small house yasomebody right now. But handina hangu pfungwa dzekuparadza. Kungodanano, kungoti ndikuona munhu anondivaraidza. Ndozvishandira, iye anozvishandira. Handine nezvemhuri yake kuti zvazofamba sekumukadzi wake, handisi kana kutombozvinzwa hangu. Tokwetawo zvedu nguva yatasangana iyoyo zvopfuura. Zvakadaro toparadzana. Saka ndozvandongoda chete kungotaura for now. Right. Thank you very much, caller. Thank you. Regei tinzwe vamwe kuti vari kuti chii. Maita basa. Caller, hello. Hello. Yes. Hello. The right mundu sei. Isusu tiri mabig house. Takura tiri mumbipo. Hello. Tukunzwa. Ndoda kumbodzidziso vanina vega vari kuti isusu ma-small house takapinda kubata vana baba tepo. Vanenge vasati vaziva upenyu vanavo. Havazive kuti varume ukaona uya anotizoenda ku-small house. Inini ndiri example yemwe hama yangu. Handisi kutaura kuti ndinowa. Right? Akatanga kuti ndobva amutorera small house. Ndomba mumwe small house auya akati hai ini ndinogona. Akandida akandichiva kumashure kwangu kundakabata papa anaikuda ndinonyatsoita zvinoenda zvakadaro. Right? Kwauya mumwe futi kuti vanoramba vachingotorerwa munhu iyeye nekuti murume ane basa rakungobuda sesimeli kagara nazvezvi ezvinezvi taane ma-20 years marriage. Vana ava vasati zvokuti haatogona takazodai ndezvekutotiwo wakawana here akavimbika kana kuti munhu anoita sei. Otherwise vanoramba vachingotorwa vasikana ivavo vachingoti ndogona ama-small house vasazvifonere ngavagare pasi. Upenyu isusu mabig house sometimes shuo izvowo zvekuti pabonde panozodai zvimwe zvinenge zvakutokonzerwa nekukura handiti totorerwa netuvana utu tunenge tichimhanya nemutezo. Ngavazive kuti murume womunhu akangobuda akaenda kumba kwakwe kwenhingirikini kwe-small house munhu iye haana kuvimbika achangobuda futi. Zvinodaro vachawanda vane mukuzvinzwa sesimweni. Saka vanina vedava please ngavarege akuzodai munondowa takugezi amuzodai chichi ngaatorani nevarume vavo vagare pamuti vaone kunetsa kwazvinoita kugara nemunhu. Haisi nyore ende futi chimwe chinhu chandofanira kugara ndichivaudza ndechekuti ivo kana vachinge vane yese vanodi kutorwa.
kugara naye murume iyeye ngavatorane vambonogara naye vaone kuti zvinorwadza sei. Ndanzwa mumwe mutaura ataura kuti zvoni inini ndakatera chikomba ndikati handise ndakaita futi small house. Akazviona kuti hazvibhadhari. Masmall house ane system yekutaura pese paunenge vari kuti mai ava havadzigone ichi havagone izvi vanobadza izvi hakusi kutadza. Zvimwe zviri muvarume kuti mumwe varume havagutsikani mukunzwa havatogutsikani ende ukaona asingatogutsikani anotongoramba achienda chete haazogudi kuti ndatora iwewe small house wazondikira izvi kuchauya zvimwe. Handiti kwambonzi kune matibx kwanzi kune zvinonzwai kwanzi kunozwai kuchauya zvimwe achaendera kune zvimwe. Saka vasanyanya kudaro vanhu vanimina vedavo kumba vatisvora kuti hezvigezi isusu mabig house hapana ufanike kana umutori big house anitori blade yekuti murume wake akanekwa ane mota ane zvekurarama nazvo unotsvagei mune zvakawanda. Hapana kwakutongogara uchitoziva kuti ndezvangu isinini mungati zvoni makarohwa mune muchato munganerereka small house kanouya kachiti tocha ndikutouya nekuti ndakazobereketswa mwana nemurume mungazvidei nenhamo yaunoona nenhamo yatinoona isusu kunonzi kuti pakutanga nemurume kuti hwana asina kana chinhu agokura mugoita upenyu hwenyu. Nhamo yatinoona just imagine nhamo inoonekwa nemunhukadzi tichishanda tichidii kuti zvinhu zvinake mozoti kamunhu kuti tocha ndinoda kutouya nekuti ndakanyengwa nemurume wako ndoda kuwana zvakati. Torai varume masmall house ngaatore varume vavo but havasi kuzotsva vatora zvatakashandisa. Takatoshanda kudhara havasi vakazvitora. Saka izvo zvavo zvokuti tinoitirwa izvi handifunge kuti ava varongozvifadza zvavo nenhuma. Alright. Thank you very much, Kola. Alright, guys. Tisika 2 minutes pamunhu. Antika 2 minutes kuti tikwanze kuaccommodate nasema calls achakawandisa. Vandatopromise that I will return your calls ava. Asanda tomboreturna calls dzavo zvachose ansati. Andika Hansa, you still drinking? 1 euro glass iro riya ratomorera rita boilo riya 1 euro riya. 1 euro riya 1 euro riya. Kola, hello. Hello, Kola. Mave pachirongwa taura henyu kurasika kwenyu. Izvezvo kunyengegwa izvi kuti tichisiya mhuri dzedu zvokwadi takamborasika zvokutogara nemunhu kana 4 years chaito. Hamuoni kandini matiri kutsvaga imi maita kuti izvini kagirasi kanada makabude musystem hanimaona. Saka imi muri murume makambotiza mhuri yenyu mukaenda kusmall house. Ndakatanga ndichitombobira but ndikatozoona kutoti nokuti inda kunga chigara kuno mudzimai achigara kumusha. Saka takangotanga kungoita zvongodana zvitingoshanyirana 1 day or 2 days iyombouyawo. Saka ndakatozopesa ndatora zimwe hembe kuti unogarako. Alright. Saka manje hama dzemukadzi ndedzakazoudza mukadzi kuti pane zvavakuitika kuno. Alright. Saka zvadaro manje ini ndichitanga kuzviita izvi uyu small handina mwana nayo. Takanga takutonga kuda kutodi kutomisana musha naye. Saka imine zvamakanga mboro asagazi zvamakamboda kuronga zvokumisa musha naye mamuda kuzosiya mukadzi. Ndio zvakanga zvativa SIS MELLY because zvokwadini ndiri murume asi handidi kunyeberai kunze
the way aunobatwa nayo the way aunobatwa nayo very good, very good. Ndo pana chidati musvike ipapo, masvika ipapo, right? Anzvadzi, thank you very much. Ndo pana nchida titiudzai mabatirwo amaitwa kusmall house nemabatirwo amaita kumba kwenyu nhasi. Mabig house, please take notes from a man's point of view. Ari kutaura ega murume pano kuti hanzi ndakapotsa ndatoenda because mabatirwo angaitwa uko neangaitwa angatosiyana. Hanzvadzi, fambai nebhora. Sisi munoziva here kuti ndakanganisa ndinakoshevhwa nemukadzi asi ndaita kushevhewa. Kushevhewa kwese zvokuti ndaita kugezeswa. Sisi kugezeswa ini mutabhuka zvokuti musati mabuda mutabhuka mutomborowa kana 2 rounds kuzoenda kubedroom kunopesa nyumba ti love yose yatongo ndichingomutimba chete kudai zvaitoshata. Takada munhu zvokuti inini because ndine vana 3 muhondo wacho sofa wacho grade 7 but ndikakuudza ndakapotsa padoko ndati mukadzi ngainde iyega akatongondoinda hama dzikati ashinga titaurira naye. Hama dzakasvika pakubva kuzimbabwe kuuya kuno kuzotaura nini kuti chii chanetsa. Ndakasvika pakuudza vatete vacho kuti inini handisi kuwana rudo rwakakwana. Mashevhiwa mama shevhiwa ndakanga ndashevhiwa zvina izvizvi shevhiwa zvekuita mupostori. Hallelujah, handei nebhora. Vatete vacho nasisi vacho vanogara kucape town vakazodecide kukwira bhazi kuuya kunoku vakasangana nemudzimai wangu kunoku vakandishedza imba yandaigara ini ndiriwanika ndanga ndavharisa. Mugara uku kwamaishevhiwa uku ndakandakugara kwandashevhiwa zvoko vauya kudaro takasangana patakasangana ndibva ndavabhukira accommodation ndikati ine zvokwandonyaya chokuvapo ini ndava kugara uku asi zvamataurei hapana chakaipa. Takarara musi wacho uyu ndakatomuudza kuti shamari mai guru vatouya ende nyaya yeyoka yatopindwa nanasi vacho nanatete vacho. Takaita almost 3 hours nyaya ikatadza kupera kugadzirisika. Ikasvika pakuudza kuti ini mukadzi handishevhi ini mukadzi kana ndakatarisa handioni kana pendira. Saka mirai panzanzi mamusingaoni pendi rake azviya zvokungoti munhu kumura wangofamba ukatisati tararatisise alright. So aigara akapfeka zipendi asi apa munhu unomupa mari ndopakanyanya kubva problem yangu ine SIS MELLY. Mukadzi yaipa mari ini zvangu ndikati ndiri munhu anoshanda mabasa ese ese ende kupa mukadzi mari is not a problem. Pakana kuti 5,000 yokuti shamari inotenga hembe dzako utenge hembe dzevana handiti but takatisingaoni hembe inoattractawo kana usiku night dress rakaita ufupiwo rokuti munhu unokasira kumirigwa handiti tikazviona zvose saka panapasita girlfriend apa ndaki maja konofisika yakanetsa zvokuti pakata nofunga 2 days chigasa nyaya yeyo ndibva ndazokwira bhazi kubva kuno mainini vatoti iwe chinda ugasa nyaya dzakukumba kana wadzoka uzoona kuti yakamira sei. Ndakaenda kuzimbabwe ndibva ndasvika pemapa ndakagara almost 2 weeks anomborana nemukadzi because iye anga asingafari mafeelings akaenda kuenda zvachose emukadzi ndakazopembenuka paya munhu wandaida naye uyu hana kana mwana naye handiti but ndakamupa mari akanotenga stand kugwenga. Inini ndakanga ndine imba yangu kumusha musha woga unotoonekwawo musha but imba yangu yanga iri kuigwara saka kana rudo rwakadai is better mukadzi achisara ake nemusha usara neimba yekuharara iwe uchitenga sendi tovaka saka pava
dzechirume ndo dzakazondibatsira kuti apa warasika uri hamaida so warasika ozara kagara nemunhu almost 3 to 4 years but hapana kana hama yechirume yandanyaya kuudza nyaya dzangu but kutama kwandakaita munhu andakakwanisa kudza muzukuru wangu kuti ndakutama ndaunogara kune imwe location but hana kana hama yakwanisa kundishandira kuikera kwandaigara uko because ndasingadi kuti vazoti ndogara pake. Sisi vana vangu inini ndikakuudzai kuti vakasvika pakuchema ndaenda kumusha ini kuchema because ndakapedza almost 3 years isina kumboenda kumusha ndisina kana kumboona vana vangu but mari school fees everything ndaisupply nemari yechikafu yokuti vadye everything ndaiita but zvemusha chejazvoka wanga waputsika sisi saka ndokunyeberai varume vakati chizva kana kuti indiri murume ndina mafeelings wani mafeelings kusmall house rudo gwaunopiwa kusmall house negwaunopiwa mumba mako totally different. Nyasa dzikisai gejo ipapa dzikisai gejo ipapa dzikisai gejo famba ine bhora kana tututaro zvepamubhedha sisika watiwa mushini unoita seuri pamushini kugaiwa unenge uchinetso kuwa pane chinonzi chiveve chechi chokuti kirembi sokuti unogona kubatwa nekirembi zvokutadza kuziva kuti uripi nokuti mabadi gwaunoita chikapa chacho asisi zvinhu zvekusimahosika handi kunyemberi zvakarongeka but ndoda ngopa warning kuvarumeka zvinhu zviya zvikaonekwa wazvitanga mushakakutsika kana kunyemberi mushakakutsika inikaudza kuti forgiveness yandakazokwanisa kuitira mukadzi wangu kaini forgiveness yokuti ndakamuitira inini zvikaonekwa nehama dzake veseka ndakamutengera wishi ndikati shamari iri very strong zvandakataura pamberi pehama dzake nedzangu inini ndikati ndanga ndakarasika asi mairevesaka rude ndandabvingizwa brain sisi because unopuwa vakatosiyana negurumba mako varume vese vangati jiya vakanatyika but ndomuripei saka handei pamubvunzo chechewo uri important pamakataura pa muchizori pane wishapa muchitaura makaripa nekuda kuti makataura chokwadi handitika kumudzimai wenyu chamanga musingambomudza muri moga muri vaviri kana chamakanga mambomudza muri vaviri achichigino achiti hazvina basa asingazivi kuti muchaita step number 2 handitika pamakazodzokedzana mukagadzirisana apa handitika zvakazochinja here makushevhwa kumberi sisi ndoda kukuudza ichokwadi nyaya yakazoitika kuti iye akazotaurwa nanasisi vakewo zvava zvavo vakadzi voko kuva kutaurwa chero izvezvi hakusi kwokuti kunyemba kana kuti zvinhu zvokuti ndingatya kutaura ai sisi ndichingopinda kana kuti ndibva kubasa cheteka ndotobakwa kana hembe dzotokurugwa dzotosiwapo kuti naye tose. Amen. Hallelujah. Jesus. Rishakamandara takaranda shikanda. Amen. Handei. Shaving machine. Inajatoze shaving machine tamari. Zvino zvakutongorongedzwa zvega mafuta antozipi kungoti indanotenga chete. Hallelujah. Sisime ndinosvika pakufarawo nemukadzi wangu zvokuti chero iye ndombotaura kuti hano zvava mugwara here ndoti kumari chero zvikadika handichafi ndakabuda munomba there's no need. Hamuchina need yekuti muchaenda kuyaro kuti zvamaiwana uku makaomudza zvakuitika kumba. Ndichaenda kundinode naisisi mbedi ndinoshevhewa ndinokisiwa pose pandinoda ndinomushevhawo ndinopfekeba wakutengawo zvimarriage zviri sexy izvi kwete zvekutamba zvenaisisi mbedi ndotombobvunzawo tichitofara kutoti zvaimbozvitadzireikwe zvakati kwaiva kusadikusaaavo zvinoita kuti varume vaiti asaka imimi mhosva ndenyu mamusina mbotaurawo nemukadzi wenyu kamuchimudza kuti ndodawo zvakati problem ndeyekuti ukamuudza kuti zvakakatika zvoita sokuti iwe pane paunenge uchizvidzidza somewhere alright kunenge kuri kudziisana kauko but kuna
Okay. All right. Asibereka. Saka chiro makudla chiro kudliwa makudliwe. Haiwa zvesisi Meli. Sisi Meli zvinhu zvavo zvakarongeka, handikunyeberi zvinhu zvakarongeka zvokuti wega uri kubasa ukangozvifunga cheteka inogona kutomira zvokuti unongopesera kuti dzukununu pabasa. Handitika kumba kuna madhamu. Uchifunga. Muchiti wa T-bag vari kuita. Sisi Meli zvinhu zvakarongeka. Ndinoziva chapa kuti dyo vamwe vadzidze vabiya venyapa ko mamutsa vari nechinobvira mamutsa vakadzi chinobvira mabig house. Ndikona macomments. Mamutsa chekuti pano nhasi vari kudzidza. Dzidzai, take notes. Mangwana musauye muchizochema muchitinetsa. Muri kuzvinzwira from murume. Saka T-bag yakutoitwa. Saka D-deck makutorova. Sisi zvose zvakarongeka. Iyewoka. Saka imboudzai vana gulezana panyaya yedidek ava. Ndaizvitaura musuno kwai hazviti kunozodhamba kunozodai kwamedhemi kwakadhamba. Vadona kutonga vachifona direct. Ndachida kuti muzvinzwire handimaona kuti kunodhamba vatiudze kuti kuri kudhamba here kwamedhemi kwakadhamba here kuti medhemi vakapindira medhemi. I big up to you, you know, big shout out to you, madam, because makavuma kuchinja, makavuma kudzidza, madam. Ndo zvatoda izvi. Torai manotsi. Handika, the purpose of this life, maiona yabuda pachena. The purpose of this life, anti mazvona. Kuti vakadzi up your game. Handisindadaro. And that's our called from Norway. Hanze avazivi marriage. Handizivi, I'm just taking from what he said. Handika, zvokuzojaja dzimba dzavana, I don't know, I've never been kumba kwavo handisivi. Ndikutaura zvinhu zvavari kutaura pano. Handitimaona. So, kwai zvarongeka. Ndakamboindawo 4 years ndatove pavheji yekutoti medhemu vachisara havo. Ndichinda nouyu nokuti ndasandamboshevha. As little as kushevha. Chinhu chidiki chakafanira kushevha. Vanga vainda hanzvadzi. Vanga vatobuda vatoinda nenyaya yekushevhiwa. Antimaona nenyaya yekushevhiwa vanga vatoinda handimazviona. Chinhu chidiki chakafanana nekuti kupfeka sex lingerie iyai vanga vatoinda nokuti vanga kuzviitirwako. Handimaona. Taurai manotsi. It doesn't kill, it doesn't hurt just to try. Kola hello. Mushe maswera sei? Skwera kuti maswera haiwa program yangu iri kunakidza nekuti ndandiri kuti handifoni asi after baba ava vafona ndatirega ndichifona. Let me start off by saying ini ndiri big house. But zvandiri big house kudai ndaona mabig house angu mazhinji tinenge takurirwa nhamba nemasmall house kufona. Ndazvifarira kwazvo. Ndaona mabig house anga achitora manotsi achinyora zvekutaurwa nemasmall house probably to improve zvinenge zvichiitika kumba. Ndomazvitorera ndaita. Asi regai nditi ndichidaro ndoda kudzokera panyaya yerespect yamakataura payapa. Mabig house tine problem yekuti kana tawana marriage certificate icho chipepa chinongogara mudhiro chisingatombotaure kuti makuenda kupi kana kuti muri kundishiya kana kuti handeiteshe chimarriage chinongogara mudhiro. Tine problem yekuti kana tiri mabig house tine marriage certificate. We think, that is what I personally think, we think we have achieved a lot by just getting that marriage certificate. Tinotanga tapinda mumba tinotanga kuzviregerera uye tinotanga kusava nehanya pamiviri yedu, matauriro edu, manatsiro edu. Hatisitori nahanya kana tatopinda mumba. Takutofunga kuti takabata jackpot saka hapana kwatinoenda. Saka zvinozoita varume ava kana vaona zvakadaika vakuenda kumasmall house vakunopiwa especially respect. Kugeza hanguti vakadzi tinogeza zvingangove zvichitaurika kumasmall house but I think kugeza tinogeza. Parespect apa, do you know kuti munhu wemukadzi big house kana uchizviti uri big house ziva matauriro aunoita. Ndaona a few big houses dzichitaura apaka. You can actually pick by the way someone talks kuti behind the scenes there is great stuff going on. You can tell by the way someone speaks
kuti haatorina respect nemurume wake zvachose. Tichingotaura ipapa SIS diaries ipapa, you can conclude a person kuti akamira sei, kuti haatorina kana respect nemurume wake. You can tell kuti haana respect. Madzimai mabig house tiri kuleka respect kuvarume vedu, vachizobuda mudzimba vachinopiwa respect nema small house. Inini ndiri big house yakatokura stereki, asi I can surely tell you kuti pane zvinhu zvanga zvichitaurwa nema small house ndapika 1 or 2 things zvandinotoresvawo zvandichatodawo kucorrecta. Saka ndinoda kuti kumabig house, kana wapinda mumba wabata chipepa chiya, chipepa chemuti chinosara chirimo mudraw, asi chichinja maitiro ako awakawanikwa uinawo ekunyara ekurespecta. Manga mati chii kona kuti kana wamomboti uri kuti chii kwai taura zvauda unyatsotaura, and yet kwawakabva waitaura uchiti manga mati chii, ndo zvachaita kuti tichiri musikana nemukomana tiri kuleka respect. Chikanganwa kuti masmall house aya kana mamwe apindira zveshuwa anopindira achitogona kukutorera murume wawakachata naye chaiye. Zvataurwa nababa vakuti rudo rwavaiwana kusmall house rwanga rwakapfuurira rwavaiwana kumba kwavo. Ende kana taamudzimba kutsiurika hatitsiurike zveshuwa, kuudzwa munzi dai mambopfekawo kana zvakadaiwo zvawanga vachitaura izvo zviya, unonzi wakazviwana kupi. Saka zvinoreva kuti nemusikana wako wainaye taakutopengereka ipapo. Saka kusataura kwemabig house nhasika, I think tanga tiri kunyora manotsi tese, and ngatichinjei maitiro. Kana zviri izvo zvinoitwa nemasmall house, isusu mabig house ngatichitoitawo saizvozvo tichikopa. Hapana chakashata kukopa, unogona kutochinja mafungiro emurume wako. Ndozvandoda kutotaura but respect madzimai. Whether wagara mumba macho 24 years, ingopa murume wako respect chete. Akangoleka respect anonoitsvaga kusmall house, mouya mochema pano kuti masmall house kunyange mukadiwa muri ikoko hamumbopinda. You will be surprised kuti vamwe vatori mabig house ikozvo vatowo mabig house nekuti vakaroorwa vakabva kusmall house ikoko. Saka kunzi uri big house uri marriage hachizi chinhu chingashamisire uye chingabate. Mabig house ngatingodzidzirai tiite zvinodiwa kana uri big house. Mazviita SIS MELLY. Right. Thank you very much caller. Regai tise vamwe tinzotwa mwanoti kudii haiwa. Regai tise vamwe. Right. Okay. Mazvinzwira mabig house now coming from mother. Hanzi nyangwe neniwo ndiri munhu mukuru kudai ndatorawo manotsi. Respect yakakosha. Anditika right. Regai nditry kufonera beki vanda ndichipromisa vese kuti I'll call you back. Panga pasina kufonerwa. I think caller havasi kudaira. Ndikatend to the next caller because vakawanda wachifona I promised kuti I'm going to call back but ndasingakwanise kufona back because makosi anga achiwanda. Regai tinzwe. Mabig house handi muri kunzwa shogwa nemasmall house. Nyaya respect yakakosha. Andika hanzi respect is 2 ways, it's end. Handizivi but imi muri kuzvinzwira ina ndisindi kudaro. Andika varume muri kupi mufone. Andika we need more men to call. We need more men to call. Vataure vatiudze. Hello caller. Caller hello. Hello. Caller hello. Caller hello. Hello. Caller muri kunzwa here? Caller hello. Caller hello. Network yave inenge yakadhakwa caller. Right. Network yave yakadhakwa. Right. All right. Murume afona. Right. Hello caller.
Hi, SIS MELLY maskerasi. Taskera se togamuchirai pachirongwa kola right regai tinzwe kuti imi semurume chako chaiko nyaya muri kuiona sei? Ini sokona kwangu SIS MELLY ndekuti small house. Yeah, small house is the reflection of the state of a relationship or a marriage. Kuti pane problem iripo. Those know that it's a small house. Saka I think problem inotanga mu relationship that musikunzwanana, and also those knows that munhu achisondotsvaga small house. But in sokona kwangu ndizvo kuti pane zvataurwa namukoma babva kutaura manje angu achitaura nyaya yekugeza nekuita sei nekushevha etc. I also feel kuti semurume some of the things that you are looking outside you can still find them mumba mako pane kuti unoenda kunze ukoko. It's also your responsibility as a man kutsvaga kuti chii chiri kuitika, chiri kuleka mubedroom, chii chiri kuleka marriage. Because paunotoenda kusmall house, vanoenda kumasmall house, they will tell you that it's very expensive. Munhu isari kusmall house kunodhura. Saka mwana achitanzi chihure chinodhura. Because unenge wada kurarama life yekuda kuratidza kuti ndinozvigona. Because unenge wada kuprova kuti uye anenge ada kuona kuti unozvigona here. Saka unenge wada kutoprova kuti ndine rudo and etc. So zvizhinji zvaunoona kusmall house, you can still find them pamako. Saka haisi nyaya yekuti unenge uchigerwa kana uchiita sei. Izvo zvinokwanisa kuzvi you can also initiate mumba kuti ndada kukugerawo ndochimbondigerawo. Saka maonero angu. And the other point ndeyekuti let me interrupt you a bit. Kola vadonha vataurwa ndizvo ndeiudza mukadzi kuti so konzi muri kuzviwanepi. Andimoona. Saka what's your take on that one? Hati muri kuzviwanepi. Yeah, panonetsa ipapo unenge wakubvunzwa zvamubvunzo yakadaro. That's the next point yandanda kuemphasize kuti pane nyaya inotaurwa kana kuti nyaya yedressing, kupfeka zvinhu zvakanaka. For example, we are here in South Africa, hembe hadzidhure dzakanaka. Kana uri murume mutengero womukadzi waona mutengero wehembe dzakanaka. Zvimwe unongoona maziso kuti vamwe vakadzi kana vakagara nevarume avo vanopfekawo hembe dzakaita sei. Kana kuti varume vanenge vakagarawo so. You just have to look kuti zvakamira sei. Pamwe pachona SIS MELLY noita kuti munhu aende ikoko ka. There are simple things. Nyaya yedressing yekuti muno muSouth Africa hembe hadzidhure. Maona. Haizvirevi kuti mumwe munhu akapfeka zvakanaka iye yekuti unotariswa kuti hembe dzakanakawo dzaunokwanisa kupfeka dziri attractive to your husband ndedzipi. Kwete kungoramba une dzimwe dzaunopfeka. Zvinhu zvidiki diki. SIS MELLY at the end of the day ka uchizivi kuti zvinhu zviri kutsvagwa nevarume kusmall house zviri mumba. Maona. And zvinotokudhurira because kana wari small house watova nemarenti tuka every month because small. And the other problem is small house inotaura rough. Kana usina mari papa anokudzosa kudza kuti hauna mari but wakauya kuno kwakati unozvigona and etc. Ndosaka muchizoona munhu wese anoenda kusmall house SIS MELLY anopedzisira adzoka mumba. Hakuna zviriko kusmall house. Unotozorealize kuti but chii chandiri kuita kuno. So that's my take. Kuti imimi wakadzi musafunga dambudziko riripo SIS MELLY vanhu vanenge vachida kungosevha hatina kuyazotsvaga mari muno muSouth Africa kuzoshanda hatina basa nezvakawanda chichi gadzirwawo musoro uri mukati. Ita kuti peye semurume ngaimbogadzirwa musoro mako. Tengawo hembe dzakanaka dziri attractive. Toziva kuti uda kuita musoro uda kusevha but mukadzi wese your beauty should be on your husband. The same as murume handsome yako yese ngaende pamudzimai wako. Amen. Ndo maonero angu. Right. Thank you very much, Ajadzi. Thank you very much. The guy thinks vanouya kutonera vachiti kudii ndo mamuri kunzi mune experience here mamuchibvunza kuti mune experience here imimi nemacomments mumacomment section hanzi mune experience here imimi zvinhu zvamuri kutaura izvi. SIS MELLY, as a man, I don't want to lie to you. You go through a process in life whereby you make my mistakes, but you not also realize that I could have done this and this and this and this. But unfortunately, exhausted all legal remedies maybe he anenge asisatombodi.
So there are some of my challenges atakasangana nawo muupenyu okuti my advice kuvarume vese ndezvekuti I know kuti sometimes mumba usibatwa zvakanaka uri kutsvaga but work very hard to make sure kuti zvinhu zviri kusmall house uzviwane mumba mako, because at the end of the day small house is not permanent. In the small house unogona kusvika udzi handipo kana kuti imwe boyfriend yangu iripo ende unodzingwa sembwa kana usisadiwe sisimele. Munhu anokupandukira zvokuti wakambomitira zvakanaka waimubhadharira renti kana kuwaita sei unonzi kwanzi foko kutseki bye kapedza sisimele. Right, thank you very much Andazi, thank you very much. Wow, there you go guys, coming from a man. Tina vere vamwe varume apa vafoni apa. Do we have other men vafoni panapa? Mukuzvinzwira handisiri ndikudaro. Vanhu vari kufona panapa, right? Kola hello. Hello Sis Melly. Muri sei Kola? Mushe. Ini Sis Melly ndakambenge 3 big house. Ndakambenge 3 big house ndakatororwawo. Ndikatoita vana 3. Hapana chakati ndakatongomona toriwo zvayo tsuro murume hapana changa tisingamutrade in respect and everything. Saka zvinhu zvinonzi varume ukamubata zvakanaka hapana kwaanoenda ati ndezvekunyepa. Because ini hapana changa tisingaita. I tried everything and murume aihura kana even neshamwari angasina kana boundary zvekuti ndakazozosvika pakupedza marriage kuti marriage ngaipere zvayo we had like my business takatitorako zvese and had to start from zero. Saka ini my advice nopiwa vanhu ichinzi if you do this varume havahure wakadai varume havahure kana kuti vaende kuma small house and I don't really believe in that. Like izvozvi ndane peace of mind zvezvekuti hanzi mabig house tinogarira kuti hanzi nyange tine matitles tine chii, ini ndakatanga from zero and zviri nani. Akanditorera mota yanga anditengera and everything because ndandabreaka marriage akasika ndikukutorera everything zvese handiti ndikazvitora zvako it's okay handiti but for years indaireza vana iye achiita business handiti and I tried everything hapana achatisina kuzama nemurume yedu ndipo ndikazoona kuti nyange zvinonzi hanzi ukabata murume zvakanaka hapana panoenda. I don't think it's true. Kana munhu achida kuenda anongoenda. But inini ndakatozoti you know what, let me just end this marriage. Zvekuti hanzi tine mabusiness tine chii tane vana ndikati no, inini my peace of mind was more important. Handiti ndoba ndikazoenda marriage iyoyo and I was a big house before but ndezvekubelieve kuti ndine big house zvine zvangu ndikati no ndinotangira pazero zviringanikuiva peace of mind achitangira pazero. And right now I'm even happy. Vana vangu vatojaira happy futi. Saka inini hatingi varume ava vanongotunidzwa dzimwe nguva zvisina kana nebasa rese zvekundati wakamudai wakazvidai aende kuma small house wakamudai aende kuma small house. Kola, I think you are missing the whole point panapa. Hapana mbonzo ukabata murume uchidai haendi kusmall house. No. Tati susu vakadzi vemudzimba mabig houses, you are too reluctant zvekuti murume mwana mudiki akaenda kusmall house anopedzisira aitika zvamakuramba kuita imi maigurukumba to the point yekuti anobva agarira ikoko. Takatotaura pano tikataura kuti hakuna recipe inobata murume, iyoyo hakuna recipe yekuti anzi ndaita ichi chimurume haachaende, hakuna. But we should also stay in our game. Antimazviona hapana pakambonzi kana kuti anyway pakambotaurwa kana naanybody kana be it inini kana naany kola kuti ukadai murume haendi tinenge tichinyeperana tikadaro. But takataura kuti we try to help each other kuti zvitewo kuti dzimba dzedu dzirambe dzakamira chete if ever zviri zvanenge achida. For me I wanted to contribute kuti maybe vanhu vari masituations akadaro kuti vanopedzisira kufunga kuti maybe I'm not doing enough, what should I do, maybe handisikunyatsokubata murume zvakanaka. In the process you end up losing yourself just because uda kuti murume wangu asazoende kusmall house handiti. But I'm sure vakadzi vazhinji mumbamo they try, to be honest. Hakuna munhu anoda kuti imba yake iparare. Yange ingori contribution yangu kuti nini like I was in the situation yekuti as a big house hapana chandisina kutrya kusvika ndapazoita give up kuti marriage yacho ngaipere ndatangira from zero. But it was just ndaingo like saka like dzimwe
vazhinji they end up losing themselves kana kwese watobhita I used to be bitter like nambonzwa if you pane collabo to me she was standing zvangandiri before I used to be so bitter in that bitterness you end up disrespecting that man again wari kuda kuti ndoda kumurespecta because nyaya yekuhurirwa hatidi kunyeba unopesa wane imwe bitterness yekuti nyange wakada kupretenda ukangomutasa ungofunga kuti zimurume iri rakachizomborara nomwe munhu izvozvi ndoda kupretenda kunge good wife maona unenge nyange wakada kuti ndindamuhwina but that bitterness doesn't really go so ini ndo 2 cents dzangu kuti like sometimes as women we try and you end up losing yourself in the process of trying to please someone else like something like so me ndakati saka you saying kuti we must just sit tongogara we mustn't try to please our husbands. No, we should. There's nothing wrong with that. It depends because here murume wacho ari kukutreat or say because even Bible says men love your wives and women respect your husbands. So the husband they have to love you first. Hakuna munhu atanga ngorespecta munhu asingamupe love. Handiti so it's not to work hand in hand. Murume akakuda you respect him. Kuva muvakadzi vamunotonyatsoona even pasocial media pakola we don't have to mention by names kuti murume anenge achiuda munhu wake but they are being disrespected in front of people because unenge usingazive zviri kuitika behind closed doors. Inini murume wangu ndaimurespecta but ndakazovhurumusa pamberi pevanhu because bitterness ngengome msi handinge anojairira murume but you don't know what was happening my first few years emarriage yavo kazhinji wakabva mubereki to you at the beginning emarriage iyoyo to be honest unopesera uchiitwa zvakaita nemurume achikubata rafu uchiti hanzi letoma wakadzi vanoti ndakazomuhwina vachifara unenge utori bhita chete ndopakuzotaura rafu kana kuti akagara apa murume wacho like kungomuita kunge kamwana kadiki because you're happy uri kufila kuti wamuhwina ari back panapa but rekumurespecta zvezve hatidi kunyevera we are all human beings pane pangoti munhu anokureduce to nothing. Saka, of course, it's good to try, but you know, they should learn to love vakadzi vavo. Exactly. Now you are talking both sides. Zviri kwese, it's both sided. Yes, aungangodanzi munhu apa adzoka kubva wana 2 am womudzisira chikafu chake aiwa hatidi kunyeverana wedu we kana adzoka mangwana makuseni ongoramba chinhanzi vakadzi pane patiri kusirira murume akakuda zvinotoitika zvega unotomurespecta hakuna munhu asingade imba yake. Daiwa ndizvozvo. All right, thank you very much Kola regaitinzwa moto vantu kudii. All right. Vari kuti namba vedu we namba ndanguri ndakapina 1 ndichitobvisa ndiri kupina because iri kutondisturba macomments. Namba ndandakatoisa ndichibvisa ndichibvisa because iri kundisturba macomments. Namba kuti nyatsorenga macomment saka nandichibvisa. Regai ndipe hanzvadzi yangu ava namba varikuda kufona. Let me give him the number again because ndinotoibvisira kuti kundisturba manikikiri macomments. Anzi respect is end and it's both ways. Anti kana iwe uchindidawo neniwo I will respect you. Anditika ende Kola vari kuti she tried everything mumba ariko varume akadaro mashurugu. Varume vakadaro mashurugu yesvo ko namba yangu yandapina yandanyora paende pisvo. Ariko varume vakadaro mashurugu yekuti unotoita zvese zvezvo but still in the process anongoenda. Animona saka chiti murume haana mugoni. Iyi namba iyi. Right, ndofunga namba yavepo ishi. Try kupina. Pin number ishi. Namba yavepo. Namba iripo. Aripo varume akadaro mashurugu zveshuwa. Ekuti you do everything, you try to please him everything, try to respect him but still haazvioni. Animona. Haazvioni. Kola hello. Muri right here Kola. You're right. And you could have married anyone, so I'm going to be a bit of. Masimola zatorwa mukombe. Masimola mazotorwa mukombe manje makatemba. Handei. I think
mabig house nepatinotadzawo ende tinotenda hanzvadzi vafokana vakataurawo side ravo kuti ivo small house vaitwa zvakadii zvakavaita kuti varambe vachienda ikoko. I think as mabig house you really need to learn kuti murume wako unofanirwa kumufadza, unofanirwa kumudzivisa. Tina maresponsibility haafanani nesmall house because small house ine time haana sometimes to worry about as much as mabig house do kuti taura kuti mumba ndoda kumuwachira, ndoda kumubikira, zvinozoita kuti at the end of the day tinozvinyima time nemapartners edu. Saka I think we need to learn to give our husbands time. We need to learn to communicate as well as partners. Murume wangu andiudza kuti ini shamwari ndinofarira zvakati, inini wose mukadzi ndoudza muri kufarirawo zvakati. Varume vedu ngavadzidze kutaura nedu, kwete kuti anobuda unotaura kunze ozuya yakubva kwamainini kokuti mini maiguru munonzi hamudaenda mudai. Ngaadzidzewo kugara pasi nomukadzi wake omudza kuti shamwari ini ndinofarirawo zvinhu zvakadai. Kune vakadzi vasingateri kana waudzwa unoti aiwa inini izvozvo handizvikwanisi. But also, kana wazviwirirwa kwacho, do not have a problem with it because wakaudzwa zvaida murume wako and iwe ukati hauzvikwanisi. Masmall house yes, Lucinda. ariko kadza varume vedu izvozvo hatizvirambe. Kune varume vahure rume munhu angori nekamweya chero zvese zvichitwa kumba chero chipadzwa sei kumba kwacho anongobuda ngonoita small house yacho. Saka masmall house ngaadzidze kuti varume varipo kutsvaga kufara, hapana chimwe chaanoda. Kune vazhinji vakazoupgradewo vakaitwa vakadzi vemumba but vazhinji vacho vanongo vasara vari masmall house. Ende tikazvitarisa vakawanda vari masmall house acho were once married at some point in time. Vakasiyiwo dzimba dzavo because they were cheated on. I do not understand kuti alright iwo wachirwadziswa mako mumarriage wakuti siya here vaikunotorawo mumwe munhu. I think tinofanirwa kudzidza kuti munhukadzi ngaipe ekutadzisa regedza kurwadzisa umwe munhu simply because zvisiri kuti inini munhu yangu marriage dzakarwadziswa. Zvausina kukwanisa kuitawo zvakakonzeresawo izvozvo dzidzisawo vamwe vanhu kuti shamwari inini mangu mumba ndakamubuda simply because ndaikundikanawo pakati nepakati. That's the idea. That's the idea. Thank you, caller. That's the idea. Yes. Kana ndaudzwa kuti chiito chakati nechakati rather zviedze ukundikane than kuti inini handizozvikwanisi. Rather yes. When it comes to analysis yakataurwa on the other line, inini hangu I don't want to lie. I won't go that good because ndine mafungiro angu. But ndinoedzawo zvandinokwanisa, zvandinenge ndatadzawo ndaedza ndinozongosiyawo. So I think we all need to learn. We all need to communicate. Panoti small house pacho, panoti murume wacho, panoti inini musana maiguru. Tinofanirwa kudzidzisana kuitira kuti tienderere mberi zvakanaka. And mostly small house ngadzidzo kuti kana murume auya you do not disrespect mukadzi wake simply because uri pamusoro or the ben or Kola wendepi? mukadzi wake. And also varume ngavadzidze kurespecta vakadzi vavo just as much as we are also being told to respect our husbands. Our husbands must also learn to respect us and protect us as their wives. Kana waita small house yako itaizve ku small house yoperera ikoko. Small house yako must not have my contact. Small house yako must not know about my family. Small house yako ngaitirere ku small house ngazvisazoti awane nhamba dzangu ondifonera achindiudza zvinondirwadza kana kuti zvandinonzii kuti ndisazoti. Izvozvo murume wangu ndiye anofanirwa kundiprotecta kuti munhu iyeye vadanane vaite zvavanoita vari true. Ende ukaona murume kusvika papoint yekuti akaita small house mukadzi wemumba ozviziva, chiziva iwo semukadzi wemumba patoita problem. It means murume iyeye doesn't respect you anymore. Because if someone respects you and loves you, they will make sure they protect your feelings and they protect you as a person that you do not even get to know kuti zviri kuitika kunze. Amen. Right. Thank you very much, caller. Thank you. Regaitore makoza chari kuwandisa regaitore vamwe tinzwewo. Thank you. All right. Guys, ngatitei 2 minutes. Caller, hello. Caller, hello. Hello.
Yes, caller. 2 minutes zenyu muri sei caller? Ndiri right. Tiudzei zviri kudii? Mune small house here kwati makabvako? Handina small house ini. Makamboinda asika? Handina kuendako. Hamuna kuita small house iyemi? Handina kuendako kusmall house, but ndinoda kuziva kuti. Hello? Takateerera taurai. Okay. Sorry, ndimira ndidzime live yacho because ikundiviringa. Nandiri kuti inini handina small house, but why vakadzi vari kubuda mumba vachienda kunze uko vasiri kutaura nezvavo pari kutaura varume apa? Because live yanga iri about masmall house nemabig house. Yanga isiri live yevakadzi vari kuita chihure vari pavarume. Live yemasmall house vakuenda kuvarume. Live yemasmall house nemabig house. Ndapabata. Okay, I understand. Because nanda kuti pane vakadzi vari kuita problem kuti ndo vari kubuda mumba vachisiya murume angari innocent. Ivavo ndo vanhu tambo mukamboya nechapter iyoyo tinoida strike. Alright, inini kwana ndida kubvunza hangu ndida kubatsira ipapo rikaitibve tangu pataura ipapo. Kuti murume mukadzi azobuda mumba chinotsvaga murume munenge muchigutsa here medhe menyumba? Vanenge vachigutsa here? Ndinonzi mukadzi ka. Ndinoona kunge nyangwe kwete kuti iwe uchiti wamugutsa iye asi kuguta no. Kune vakazvara vane shave rekuti whether unaye kana kuti hauna anongoda triplets or quadruplets varume hobo paari ndokuti agutikane. Not in terms of sex, no. But kungoda kuti awandirwe nevanhu vakawandira. But chinotanga anzadzika, chinotanga ibonde remubedroom. Anditi ndo chinotanga. Kana mukadzi asinyatsa kulambastwa chaiko zvokuti kunosara kwakabvaruka kwakadambuka uko anobudirei? Anobuda sei? Kune vakadzimhuka. Okay. Kune vakadzimhuka kuti ukada kumubvunza kuti naiwe wabva kuna nhingi waanza kutanzwa kuti waana cousin nhingi. Handi munozoona patinokura tiri mateenagers papai. Bishop ndi musikana unomuona achidanana nemukoma wako then after 4 hours unozozanga ari kumba kwemunin'ina wacho then after it happens from girlhood. So munhu akadaro anopinda mumba wambomukwanisa. Alright. Mukunzvisa zvandikutaura? Haumukwanise. So ndo pandiri kuti iyeyo chapter iyoyo mukagona kuzoikanda palive yevakadzi vari kubuda mumba. Toda kuzwa problem yavo vakadzi handiti apa nokuti vakadzi vachauya havo pamandapa. Ndofunga vakadzi vari kuuya pamandapa vanenge vachitaura zvichemo zvevarume pamandapa zvavanogona mudzimba. Asi ndofunga kuti kana ndisingakanganisi vakadzi vachangokuudzai kuti nyaya yelambasting ishoma munenge musinganyatsigone kusvika paGsport chaipo chaipo panonaka chaipo munenge muchikundikana kupabata. Okay, sei lambasi iyi vasiri kuiwana mumba vachizoiwana kunze but ichibva kuti kuvarume. Nokuti kunze kukamuna anenge ari kunze wacho anenge akarongeka anenge achinyatsigona kulamba. Saka imi muri mumba manje munenge muchingoti we2 minutes wejongwe mapedza 2 minutes mapedza. Saka wekunze anorovera kuenda. Handimazoona manje kapane problem manje. Ndosaka varume mntu akuzobuda manje vachiti kunze uku ndikutatu akusangana nezviri kunze because igame rekubirana kamanjira akuitika here kuitaura zvinhu zvinakidza. But imimi wakasababa imba munhu wakuti up your game ka. Sometimes kana mukapindawo mumachaina maya motenga zvipirizi zvemachaina zviriko zvefokona zviya muchimwawo kuti mulasite nguva yakarebawo muchizivawo kuti mai vanda kushandudzwa so Gsport yavo iri pakati muchitambawo navo muchiti munodla here imi hanzvadzi? Munodla here imi? Aigo extremes. Kana ndakutara zvendoita extremes. Munodla? I have to make sure mukadzi wangu ari kufara. Munodla here? Mati munodla? Yes. Ende munorova here damba refini? Aiwa full time. Zvokuma minutes mangana apa? Handizokwanisa hangu kutaura maminutes but aiwa ndinonatsoona kuti aiwa no nyeredzi dziri kudonha pano. Munofamba nebhora? Saka kana muchifamba nebhora kudaro munyatsokudya kudaro imimi mukadzi anozobudirei apa? Wambirira hasi kubuda but kune vari kubudirwa mumba vani kuchema apa. Ndakuzobudirwa mumba sei iye achizama kuti paanogona. Handimazoimwanzadzi hama yangu yati ndakazosvika pakutenga wishi ndatadzira mukadzi kutraa kunyaradza kwese kuye but patiripo panofanira kuitwa nyaya idzodzo. Unofanira kumunyaradza kubva kwekutanga mumba imomo pasati paita anobuda. Aiwa regai tikozona pamandapa pa kana zvichiita kuti vakadzi vatiudze kuti zvinofamba sei because imi chete zvinoitika varume ndekuti hamugoni kuzobvumawo pano kuti
isusuwo shuwa tine dambudziko rokuti tinokuitawo 30 seconds hamuzobvumi wese anenge angoya ngekuti hai ndinochovha bhasikoro zvekutamba ine ndorova damba refu hai ine ndochovha hamuzogoni kunyatsova honest kuti iri pano tinetsei ipapapa ndiri wema2 minutes ndienda towa kuti ndaremekwa hanimaona pamwe ndosiyameje masina kuguta munhu wese anogutsikana nezvaari ine zimache zinyango tikadzoka kana kunyaya yekuzi kune chaka chinonzi chakanaka nechakashata hakuna munhu anozviti ndakanyangara ndo chamunofanira kuziva ichocho so it's very difficult to accept that but at the end of the day I believe kuti mumba kana muri vanhu two kana kuri mune dambudziko riripo kuti kubuda kwemunhu vamwe vacho havasi kubuda nenye problem no problem yangu manje vamwe vanotonakidzwa vaiva nongobuda kunzoko asi naikona ipapo ndo pandiri kuipokana neipapo kana wakanyatsokusha mira ndikudze munoziva kuti chikumba ichi chikanyatsorohwa murowe wechacho chako chinoshosha munozviziva chinoshosha zvokuti kufamba chako chako kubatanidza vambo kudai kunonetsa uchifamba saka unenge achizobuda achienda kumoku iko kwakaita kubvaruka kuita dhende anenge achinoshandisa chii saka mungurudza tisu tisi kukonzeresa kati kutadza kubvarura vanhu apa bvarurai vanhu kola ndakazvitaura wani ndikati munhu ngabvarurwe kola ndikati vakadzi ngavasungirigwe gumbo kusungirirai vanhu ndakazvitaura ndikasungirirai makomba emuti rimwe munyatsobvarura munhu zvokuti unosara chingoijova imi kwena ndakubvunza imimi makambotendwa nemukadzi wenyu mapedza kunyatsokurova chako chako dava refu manyatsa kurova chako chako makambonzi maita shoko imi aiwa anotenda I'm fine. I'm not a long very long person, but I make sure kuti aiwa tasvika tasvitsa taenda pai aiwa I make sure aiwa asi bharirai munhu mukabharira munhu chako chero kumuka kuseni chako hamukina 6 unomuka leti kuma10 achitaura kuti kuri kushosha anoenda kubasa kama zvazomudaro kwacha achashandika anoinda kuindi kubasa ake kuinda anoinda hakezvo asi anenge achiziva kuti kugeza chacho unenge uri mutambo saka haazombodi kuona chinonzi mumwe murume pasaidi apa ipapa muchara point haazombodi kuona chino nokuti anenge achitohwa kuti kwakaminama ndakanyatoshandigwa chako chako zvekushandigwa zviya zvakoshandirai zviya handiti saka kola ine kuti apa bharurai munhu mina tichabharura vanhu bharurai vanhu kune rubharuro rwamuchapiwa kudzimba uko madzimai mogadzirira kune rubharuro ruri kuuya muchabharurwa zvekubharurwa zviya nokuti musabude kudzimba nokuti kwai mhanetsa muri kubuda saka ine munobharurwa kudzimba uko nokuti mudzikana handiti no it's fine auntie all right thank you Andreas thank you very much thank you okay right saka guys mogadzirira kune rubharuro rwamuchapiwa kudzimba uko mune rubharuro gwenyu rwamuchapiwa kudzimba uko mogadzirira ina ndindadaro kune rubharuro rwamuchapiwa kundoko kuti kuya vane vai vari kubuda vachidai 2 times ka rubharuro gwenyu guri kuya kuti muchatadza kubuda makabvarurwa chaizvo ndokuti kati murege kunzenza murege kubuda muchiita kumbomba kumbomanze mogara panzvimbo 1 because muchabvarurwa anomaona right kune vamwe here vari kuda kufona patinzwe muri kuseka asi vakadzi vakawanda muri kuzvishuvira kunyepe kuti ndikunyepere vakadzi vakawanda pamuri kuzvishuvira kubvarugwa muri kuzvishuvira kuti mbonyatsokurova cheko zvekuti munyatsobvarugwa handi ndiudza futi vari machoti vakubvarurei muti kwanzi aiye vari masa bvarugwai ndokuti munyatsokurwafila vana baba munyatsokurwafila kuvarespect musava you won't belittle your man hamuchavachi vana vadiki because munenge makuziva kuti chi baba vekwangu vanoshanda vane rubvaruro handimaona vane rubvaruro runouya tikaitichorekoda bona right kola hello Hello sis Mary muri right here ndiri right muri sei mushe ini ndiri small house okay yeah ndida kutaura zvangu kuti my god sorry sis Mary okay all right sis Mary kuita small house ufunge tiri panhamo angokutaura kuti sis small house panzara tiri panhamo imweyo urombe
zvatinoita kunge kuvarume da kuti varume munyatsonzwisisa kana tiri masmall house kushaya kuti kuita one zvatinoita atipe mun'anga atipe mumaprofita zvavanodya varuma vasisimeri zvavatinovadyiisa tikakutaurirai kana tiri kumwedzi tinopfeka even nyama chaine ropa tinonyebedzera kana yes ndinoda kukutaurirai titaurirai chokwadi chaicho chakakwana nditori muforimbo chaicho small house chaiwo proper chairo ende 1 2 zvavanoita vachitaura maweakness avo isusu tinoenda nazvo tonozvigadzira 2 tinotopfeka mishonga kuti zvezvinozonosema vakadzi vakuru nda kuti varume muteerere musazotuka zvenyu muteerere da kukudzai da kudzisai tinotopfeka mushonga chikafu chamuri kudya varume dzimwe nguva tinenge tachinatira mabhurugwa hatachinji sismeni bhurugwa ndinoripfeka 2 weeks ndichirinatira ndichirichinjanisa chidonha supu iyeya muchidya kuitira kuti ndikude but pane pasina life because ndati inhamo kuita small house inhamo because ndikutoziva kuti kumbako kune mumwe mukadzi saka ndakuti kana mimi varume kana mai kwatiri kumasmall house musatidye futi kana munoda kunyenga henyu 3 pakuparadza imba hatisi pakuvaka tiri pakuparadza because hatina rudo futi nemi muchibuda futi nienda kuti munhu akutopinda Peter akupinda John akupinda ndozvatiri futi ende kutaurai futi kuti munotodya sorry language yangu tinotokudyisai tinotodya nyimo dzetodzigomera madhodha etu akuya muwadya futi muchikafu chechi kuti mutipe futi pangani takateerera mumwe achipinda ndisu masmall house apa ndakukutaurirai varume nyama chaicho yamunodya muchiti hamukadzi wangu anopfika kujapa hagone kubika tinoswera takaipfeka kunyasi nyenoku tiri kumwedzi toisasita moidya muchitiri kunaka imi saka ndikutaura hangu as a small house kuti hatina life hatina mufaro isusu isina small house tinonyebedzera kuchemerera hapana chakasiyana chiri kwamai chichikuitika wapera izvezvi saka ndinotofanira kutochemerera apa ndisikatombochemerera futi musambonyeberwa imi ameti kutochema ambuya vangu akafa kudhara kumasvingo kwagutuko kwatati kuboko ndikutochema kuti iwo kutofunga kuti kunakirwa pamadhamu havasi kuchema handisi kutombochema futi kuti ndiri kunakirwa newe uni kutondisvota kuti handiri kuda ndikuda mari saka inini ndiri small house asi ndinobiga mabig house kuti small house network yake kudisturba nevari kufona taurako network yake achidisturba nevari kufona mapazisa pandataura dzokorodzai tinzwe papi sismeli pamanga muchiti sisi hatina mufaro hatina mufaro tinotone nhamo tinotoshupika tinototambura mufunge sesmall house but nhau iri pakuti unzi small house chouri kuda kukwenga handiti iyi haisi yepavana kai ilanguage yatiri kutaura zvinyadzi inhu yekuti kana kwavava kuda kukwengwa nekuda mari usafunga kuti ndinokuda iwowe usafunga kuti ndinogara newe kana uri murume chandiri kukuitira chete ndiri kungoti ndikaona mamistakes ako chandiripo pasmall house ndiri pakukugadzira nokusunga ndinokusunga yes ende nyama yokamba mangu yoyo nyama yangu ndendakaswera ndakaipeka sisimeri ropa ndosvika ndakaripeka nyama ndakaiti mpi ndichiisasika ndokunyembedza kukuda mumwoyo mangu mesmall house zvamuri kunyembedza kudzanzi narume small house
musanyembera kuti tisina kana rudo nemi. Atina kana rudo. Tinokupa even minyama, tinokupa minyama kuti musade futa vakadzi wenyu, even nehama dzenyu. Munokangana vana venyu kuti uyandira nasandi kwira. Makwira amunenge muchita tiri pamubhedha paipai. Tinenge tisiri real. Muri kupanzwa mukoma. Tinenge tichitofika tichitoziva kuti apa ndikamukuchura zvangu. Ini ndakada kukuchura zvangu se-small house. Ndinongotamba ndombolo ndichitoimba zvangu mubrain mangu munomu. Ndonyembedza kuti unotofunga kuti munhu anakirwa amai akumba havasi kuchema because amai akumba vanenge vachifunga nhamo. Saka tinenge tichitongofika tisima small house ishi. Yes, and you go to tine namo ma small house. Tinonyebedzera. Chemera atina mufaro. Imi mana maiguru mimi ma big house mutori nani because muri better. Mutori better because muri mumba. And it doesn't that imi marume muri kwatiri koko. Pamunorare papo mimbo kunukure mbedha munorare. Tinenge takasa mshonga. Saka kugadzira pa mshonga. Muchino wa mvura yo makambo ipere ngura mvura. Unongotonwa futi weight yangu yo. Mukupanza apa maiguru ende kana pakatosimba ina matai because varume ava tinovagadzira vamukoma ava ndo basa redu manje kuti mari yawandipa iyoyo andinoiisa ndinoiteketerera kuti urambo chinipa mari iyo zvipera kwemwedzi izvo se-small house ndakuda kunopiwa ime mari uchiuya kwandiri uchindikuchura Peter ari kupinda achandikuchura ndinokunyepedza ndigokubata ndigokuda time yaunondikisa mukanwa mangu ime mwoyo kwandikisa munenge mune mutomushonga pasi perurimi iko pamuri kuti kunonaka kwakataitwa uku mishonga yatinobhora yekuti munakirwe musazoti kana maenda kwana maiguru kune kwakudhamba kuti chuku because hamuchafila kunaka kwedu mukupanza kunaka kwamaiguru munenge makufira tinototenderwa nyora muzvidya kuti kana maenda ikoko kune kwakashapa nita majawaya emukoma meri akutaurira imimi ana baba mukura kuti ma-small house ndo zvatinoita hapana small house inotombouya yakati nyena ichiti muzita rababa nemwanakomana small house kana yakatotora murume wako inotofamba saka imi varume itoziva kuti muri kutodyawo tsvina yedu dikita iri tinotoswera tari geza iri hapwa idzi tinodzishevha idzi makanwa mumese munomisengesa makuseni ndo chikafu chamunodya imimi varume kuti kana maenda baba kwenyu manje mukadzi wenyu munomona sedhodhi imi imbwa idzi dzatinoona dzichita madhodhi kunze kweke ndo madhodhi atotora imi kuti muzosema vakadzi venyu kuri kupanzwa ndati nditaure se-small house yes saka ndikungopo advice kunana maiguru kuti ana maiguru namatai kana muchinamana musabate futi mushonga because isu kwatiri tinobata mushonga tinobata mushonga izvozvi so ndakatoipfeka nyama izvozvi ndakatopfeka nyama guru zondo madzondora ndakadzipfeka kuitira kuti mangwana emwedzi wopera akaita kubhadhara rent nemukoma paachauya achiti ngandanganda achirara pabhedha pavo chaunotsamira mukati mepire mangu mene ndakabusa mushonga paunodya mushonga paucharara mushonga panichapukita nejera rako futi iwo murume ndinorisunga ndorisatsoro ndodzisunga saka musanyeberwe zvenyu zvinototi izvozvi ndinoda kutoti I want to repent kuti ndisaite small house because ndinotonzwa tsitsi dzimwe nguva kuti kochiko chakuitika because anenge akunakirwa neni because wadya katsvina yangu chichauchada okay ndatenda zvakuti zvakanaka itinotenda chaizvo because small house dzimwe dzakupopota right guys whether she's a small house or not kana kuti ndi big house asi she's telling the truth azviitike here zvakutaura izvi kuma-small house I don't know handizivi hangu kola hello kola yes maswera sei ndaswera ini ndiri kudawo kuningirikina kucontributa panyaya izvi semunhu akambopinda mazviri allright makamboita small house
ndakamboita small house. Alright, chi chakakutumai kuti uite small house chi? Inini chakaita ndiite small house pangoiti kuumweyo China bhozi togara kuno kuSouth Africa nditika. Saka adzimai vangu vakaenda kumusha vachiti vari kuda kunobatsirwa. Saka nyaya yakaitika ndeyekuti ndakasangana nemumwe mukadzi wandakasangana naye handiti. Then mukadzi uyu zvokungoti semunhu ndakanga ndagarisawo ndisina kuita sei ndaane nguva sandasanganawo nemudzimai. Saka nyaya yakaitika ndeyekuti alo muripo here? Tiripo takateerera. Alright, saka nyaya yakaitika ndeyekuti pandakasangana nemukadzi uyu handitika munhu akangotorwa advantage yekuti iye akanga asino mwana ndokubva atanga kuita like ari kutsvagawo mwana. Saka warning yandongopa hangu kuvanhurume ndoti unotozvitorera a burden in your life instead yekuti anzi uri kufara, because inini ndakazozviona kuti no munhu ari kundishandisa then ndikabva ndasiyana naye. Makazoona chi? Makamushandiswa sei? Panaona ari kundishandisa akanga ava kudhimanda more plus akaningirikina akapa phone, akatanga kupa phone number dzamadhamu vari kumusha. Akatanga kusenda mamessages ekuratidza kunge mukadzi wangu anga ane boyfriend as if iye achida kuedza kuparadza imba yangu. But ndakashamba kumuudza kuti no munhu ari kuita ndiwe handiitika. Asi iye akaramba akati ina handisiri ndiri kuzviita something like that. Ndobva ndazongomuudza kuti kana zvadaisoka handichakwanisa kugarisana newe. Paakadaro ndobva akazotanga manje kuchitumira madhamu mafotos kuratidza umboche hwekuratidza kuti taifambidzana. Saka adaro ndokubva tazosvika pakuita sei azosvika pakuitawo aenda kwake ndabva ndaendawo kwangu. Ndobva azoningira madhamu vangu kuti vadzoka kuno. Saka takazenge tangogara tichita sei tanika kusawirirana namadhamu. Nanhasi nyaya yacho iri kunetsa bhozi pane mumwe mukadzi weyo pakaenda pane mwana handiti. Ane mwana mukadzi uyu? Akatenda nemwana. Makatogarisana svika pakutozoita mwana chaipo? Tambogarisana nguva yakareba, takambogarisana almost 3 months chete. Kusaka mimba yakabata pa 3 months idzo? Yakabata pa 3 months. Ish. Damn it. Okay. Saka nyaya yacho inotombonetsa futi nenyaya yemwana iyeyi chinzi like last time ndakambotsvaga ndikatomuudza kuti ndiri kuda kuti mwana bhozi mwana atone almost 4 years. Ndikachiputsvaga ndikati ndinoda kuti mwana aita sei ningirikini tikwanise kumuendesa kuchikoro this and that ndichimunhingirikini. Akambobvuma. Saka iye paakabvuma akatanga futi kuudza hama dzangu kuti zvonino munhu akuita sei akunditsvaga, saka ari kuita sei ari kundida something like that, akutanga kutorwisa futi. Saka ndakazoenda apo ndati no let me leave it because maitiro acho aari kuita ka. Asi mwana muchengeta yenyu? Handisi kumuchengeta because akaramba kuti ndimuchengete. Are you sure kuti ndewenyu? Mwana ndewangu kana mukachachira vanhu vandakaratidza vakangoningirikeni vanongopruvha kuti aiwa mwana ndewenyu baba. Saka 3 months apa imi reason yanga ingori yekungoti maybe vanga vasipo maida mukadzi wereplacement vanguva ichete, asi not zvekuti maisvora kuti kumba handisi kupiwa respect, handisi kubatwa so kana kuti chii uyu pamakadana naye makanowana hapana chandikati chandakashora. Hapana kana nanhasi hapana chandakatsvaga chandakasangana nacho kwaari ka chandisina kumbobvira ndakasangana nacho kumba. Sure mama, sati ranga kubata ichokwadi.
ipapo Satani akangandibata but nyaya iyi ndikuda ngoudza vanhurume kune vasati vasangana navo vasati vayazviitaka ngavasiyane nazvo because zvinotokuvakanganisira upenyu hwavo. Relationship yemarriage inotoparara nezvinhu zvisina basa. Alright, let's hope kuti vende vachazokuregererai zvachose nyaya yacho yodarikira mberi. Tinongohopa kudaro. Aiwa, kana vachizotiregererawo kuti vanozotiregerera but andangotorega ndingoudzawo varume biangu kuti zvinhu zvakaita sezvizvi hazvisi zvinhu zvokungoteera sezvandiri kunzwa kunasisa vabva mukutaura maimhanya mushonga this and that ndatovhunduka nyama yeguriya vanosori vakaisa kuzasi ndatovhunduka zvinhu izvozvozvo. Ani maona aiwa maita basa kola. Thank you very much. Regai tinzwe vamwe. Ndatinotenda. Right. Hanzi nakola Satani ndiye anga avanyengera. Satani anga avanyengera Satani ndosaka vanga vazoita relationship. Ndi Satani anga apindira avasikola anditi mashona ndikola vadaro andisirini andika gaiti mbo zosera mani ikiri sure orida kufonegwa. Kuchera makozi. Okay, if they are not taking, I'm taking other calls. Right, I'm taking other calls. Vari kwera mu arikufona. Right, all right. Kola, hello. Hello, Kola. Hello. Yes, Kola. Muri right. SIS MELLY. Sharp. Pane kola bvanga chitaura zvekuisa nyama nekuisa jejejeje zvanga achitaura zvemishonga. Hazvisi zvechokwadi zvaanga achitaura maiwai. I think munhu arikuda kungotyisa varume kana kungoyipisa because asi masmall house ese anoda kungoparadza kana kuti asingadi varume vavo. Unotokwanisa kupinda murelationship nemurume ane munhu wake nekuti because unotomuda munhu iyena chekuti uda mari yake kana kuti anything. Ende panosangana munhu nemurume iye doesn't mean kuti akatopinda achiziva kuti pane munhu. Vamwe anogona akatonyeperwawo kana kuti akatozofind out pane munhu later iye atonyora murodo kudhara. Saka ini ndakamirira masmall house. Murume iye ndotomudai nemwoyo wangu wese zvekutoti hakuna kwandiri kumutomboenda ende handiende anyway. Handimbode mari yake or anything. The talking to munhu iyeye respect hakuna, not just munhu iyeye but varume vakawanda vanotaura vakadzi mabig house vaya vanosve mabig house anogona kunge akatonaka chaizvo or atori better than iwewo but respect pasina. Tinotovanzwa pavanofona paya vachishaudha vachita sei hapana respect even kana kutaura kwavanoita nevarume. Vachitopedza kutaura tinotovakisa totoitawo zvinotoitwa zviri nani. So this is why varume vachiteza treat them with respect. Vamwe vacho havatogoni kana kubika havana vanotongotreatwa kunge hamhino mudzimba imomo. Murume ambogarira izvozvozvo kunoedza wakanaka kana kuti wakaita sei kana mune muchato 50 years anogona kutongosiya akaenda. It's what you do and it's not about kugeza kwako or style yako yaonayo kana kuti chii. Respect kune vakadzi vakawanda hakuna. They don't respect these men because ende varume vanoda respect and vanoda love. Same nevakadzi but murume vapei position yavo because ndivo misoro yemba. But problem ine vakadzi vakawanda vane mabhora sterek ndinonzi ndini saka that's why vachizosiva. So yeah, saka muri kurespect. totovapa respect yese
kutovapa respect yese kuti ndibaba vanotobikirwa kwazvo nyama dzakachena kuti zvemishonga zvekutaurwa izvi ukaona udaisa mushonga uda kuspice apo zvinhu it means there's something wrong newe because rudo harisi rekumanikidza unoita nemwoyo wako wese so wopa munhu rudo wobikira munhu everything woita zvakanaka you don't have to try too much ukaona udaita zvemishonga zvekutaurwa izvi nezvekupenga izvi saka varume vashoma zvamuri kuti muri kuvada zvisingaiti musi wakaza kupfuma vakati mangwanani handichadi mukadzi wangu akuzviziva handichada kuda kusiya muchadii ambofa hakuna kwanoendawo because rudo rwacho totodanana kwazvo tese todanana tiri murudo hakuna hazvimbofa zvakaperezvo wosaka chero akaita 50 years muchange muchingovepowo muri small house makadaro ninge toripo tiri tese tatoo family imwe chete ko makaziswa kuna medhemei kana madi kuchingoti wenyu zvemukadzi wechipiri kana kuchiita kola hello kola masi ndati madi kuchitwa henyu mukadzi wechipiri kana muchiti hakuna kwamuchainda aiwa kutozikanwa totozikanwa ende ndozviteti zvakafamba mushe togona kutopedza tato big house mato big house because kuna maiguru hazvitoriko ya pakaipa lesopu maiguru ekwenyu havasi kuona life because pakaipa aiwa hakuona vanenge vachitoona ende vanotozviziva but chakaipa ndechekuti havadi kudzidza ende havadi kutraya because munoonesana because sometimes unofanira kumboonesa umwewo kuti angadzidza pakadai because hazvisi pakuvengana izvi manenge matongodawo murume mumwe chete mese so sometimes unobatsirana because inini zvinotorwadzawo mwoyo wangu kana murume wangu achinetswawo nabig house mutritewo zvakanaka ina akatorwadzawo ndenchitorwadziwa handidi kuti aite bp panomboendawo kusaidi kwenyuko kunga aramba achifara because kuno kwanenge achifara fadza mutengi wewawa aiwa kusi kufadza mutengi kutongofadza rudo connection nezvese zvinenge zviripo ipapo ko akafuma achiti maiguru vagadzirisa nhasi zvinhu zvanaka zvanaka inini zvokuchaita second small house kana maiguru vakatombotraya problem maiguru vanombotraya zve2 seconds mana maiguru vanotraya 2 seconds vakaziva kuti kune munhu anobva ngotraya 2 seconds then obva dzokera unhu hwavo zviri muropa memunhu thats one thing vanhu zvanofanira kuziva ende haukwanisa kutraya kwamwe munhu kumudhurana namaiguru kaunhu munhu faita nakidza so iva neunhu pambofamba uchiitawo zviri sex zvinhu zvakanaka problem yana maiguru havadzidze ende kana vauda kuita beta vadaita kunge vari pacompetition zvakuitiwa kana vanobvaita overdosing saka kwakaipa hei maita basa kola regai titori tumokozi tisati avhara hedu tagarisa panapa terrible shaka hanzi nakola I'm not going anyway anytime soon ini ndiriwe pano kwekuinda ndokwandisitorina ende ndichagara pano nekusingaperi nakola pakaipa amen Hello, SIS MELLY. Hello, kola maswera sei? Muri right here. Mushe kanjani? Mushe. This is my big house. Tosikira masikira. Tirikunzwa tanga tichingonzwa vanhu vachitaura nezvemasmall house. Dzimai mwefoni yenyu. All right, okay. All right, hold on, SIS MELLY. Sorry. Sorry. All right. Yeah. It's just to not big girls, SIS MELLY. Yes.
Nawe yatiri kutaura yemabig house isusu takatokosha panapa tiri vakorinde. This hatinzi mabig house tinonzi vakorinde vemubhaibheri vaivai. Vakorinde mukavhura bhaibheri munoona kuchinzi vakorinde varimo. Takatokosha. Ndikutaurire masmall house. Ini ndiri pamasmall house. Because ivesas iyi handisi kukunzwai. Muri pachimba small house kana pabig house? Ndiri pabigi pavakorinde. Okay. Ndinoti ndiri pavakorinde. Ndisi vakorinde vacho mabig house isusu. Ega tichitaurire masmall house kuti murume akuchive ndachidhini ndinenge ndatoitawo akirako kuti utonyengwa nemurume iyeye. Ndakambozvitaura naye last time. Basa racho ndini ndinenge ndichitoita zvese zvandinobata zvandinoita muupenyu kuti utomuchiva futi akatopfeka ndehwe andaperi kanda kuti ndehwe andaperi iyoyo waari kukuvhurira icho chimboribodo ichocho ndechangu ndinotenga ndakatotengesa madomasi mufunge ndatobva kuchiwacha kuti auye futi kumba kwako iwe small house murume achisiko kuti madhamu kudai inonde anenge agokwandiri. Saka munyama yese masmall house ndakukuudzai nhasi uno kuti pavanobva kwatiri kunoiswa zvimweya zvezvekwatiri mweya yaari kubva kwatiri isusu achiita iyoyo achirara neni achivata neni iri kuenda kwamuri. Imini masmall house hamuna kana life. Ndikutaurira masmall house hamuna kana because paanobva nespiriti yangu achienda kumba kwako iwo spiriti yangu inenge ichitomuteerawo because chandii ndakavata ndakamuona asina bhurugwa murume uyu ndakamuona asina hembe murume uyu ndakamuona futi asingagone kana kukwira kukwira kuita masmall house chete mira isisi ndimbotsumuka mbichana zvinoda kusumukirwa izvi etimbosumukira masmall house vakatofunga kuti vangabhura isusu pavanoziva kuti pavanotiona amizive masmall house pamunogara pasindiro ravo ndakagara imari yanenge ndakatorwadziwa anouya muri masanzi chikafu chete ndinozochita seko naye chikapa naye baba ini ndakaneta ini ndichirwadziwa hama dzenyu dzichirishungurudza mumba mangu mune makati zhi nehama dzemurume I'm talking about zvinhu zvinostressa futi hama dzemudzi dzakati zhi hamuchandiona semunhu because ndakaremerwa nemutoro. I don't think kuti kola vari kurwadziwa, but I think kola pane wavari kutoudza palife. If you want the honest truth, kola vanenge vanitori nesmall house iri kuvashungurudza iri palife. So small house, if you are there, this is for you. Because I could sense vachitaura ndavanzwa enga iri muvoice ravo kola ava kuti vane small house iri pano yavari kuda kusenda signal kana kuti message kwairi. Kola, go ahead. Yes, handisi kutuka zvangu masmall house but ndiri kutaura fact but inogona kuita fact. Andishandisa handitya ndiri kune meika pamwe ndaenda kubotswana ndaenda kusouth africa ndakukwidza ndege ndakudini wouya wondishandisa unokwira mota yangu nesmall house iyoyo ndo baba unorora futi nemari yangu yandenge ndakashanda inini iwe wesmall house iwe ibhoterera mari iri kusenzwa nemurume kuti murume aite businessman kuti murume aite manager okay kuti atengesa madomasi imari yangu iri masmall house isweti rangu iri sweti rangu nerangu hari guys vari kufona imbomira kufona please imbomira kufona vari kufona
imbomere kufona munhu aripo atanga apedza. You can hear kuti she's ane anger within her. Enderera mberi kola. Kuchengetera vana nokuchengetera vana iwo hakuchengetera vana because unenge small house wanonakidzwa wanobatwa zvaunobatwa zvisikopori zvichidini ine unokuno kwangu ndokubvisa mugaiwa ndozviripo ndozvandinazvo because ndine chironga upenyu newe musikaperi but iwe small house tiri padebate small house nebig house. Iwe small house uripo pakutenga porridge reserelaki ini ndiri paporiji remugaiwa nokuti ndiri kuronga upenyu ndinovaka musha iwe small house iwe unoparadza musha wangu iwo. Kola, are you sure? Kola, sorry, my sister. Are you sure the small house is watching? Aripo pa diaries. Mati? Are you sure the small house aripo diaries? Ndikuibata ndaibata kubva muchitanga kutaura because ndatonyatsokunzwa kuti no, you are not okay. Yes, mota yangu unoshandisa dzandinosenza siku nesikati unenge uripo uchidya ini ndiona kudya kana muri usina mafuta iwe small house iwe uchidya machips unofunga kuti kuti mangwana rako rinonaka. Saka ndinoda kutaura kuti varume chimbonakirwa ema2 minutes asi nerimwe gore munozozviwana. Ndosaka muchizoona vamwe varume so vachizoita marombe mushiye kuti kubasa rapera seko kwete kuti teshe bata mushonga unenge uri munyama misodzi amuzivi kuti menime isusu mabig house tinochema siku nesikati tinenge tava kutarisa iso toti asi chii because makatiwana zvatinge takaita semasmall house zvatiri izvozvi tinotogona kutokoira tinotogona kutambira tine zvatinenge takaita kutoti iye unzi uri kubva pamba ipapa pamurume ega ndikutaura SIS MELLY varume vazhinji hapana chavanoronga isusu vakadzi mabig house tisinoronga kuti ngatitenge imba ndakuda friji ndakuda kudai mwana ngaende kuboarding but small house inenge ichiti aiwa ini ndoda kuenda kumanicure. Yes, tinoita manicure, sorry ndakutaura language iri daft ndini ndoda kuda so because small house iri pakupudza but isusu tinovaka tigogumburudza imimi varume. Saka ini ndoda kuti varume kubvira nhasi mutinjirewo tsitsi whether tingatadze kupfeka zvinobatirira tingatadze kubika tingatadze kudini asi tinjirewo nyasha. Mukatarisa vana venyu whether ndisina mwana but mukatarisa kwamakabva tinjirewo tsitsi isusu mabig house varume. Ndiri kuti munopa masmall house imimi ndii munoenda kumasmall house moti uyu adaidai because mune makufarisa nemari dzedu makudzvasa mubenzeni kuti unzi kundi kuti unzi ngana kuti unzi mombe isita rangu inini neshavere kuti iwo unzi iwewe kuti unzi murume pane vamwe varume ndini ndakatomira kuti twasa ndifodza kutorara kana kuvata neyo nemastress ekuti unenge kuti haadi kuti ndirare nemi tererai masmall house kuti murume musitadza yaya kundinyima bonde tinenge takaneta because zvatinenge takarota zvatinenge tinazvo masmall house zvinenge zvakawanda tinenge tine load. We've got a lot of load. Imwe yacho load katikuudzei because munofunga kuti muri kufarirwa. Tinenge tine load yekuti mangwana ndichanoita sei mwana anoenda kuchikoro mangwana mainini vari kuuya mwana mukoma ari kuuya baba mukuru ari kuuya amwene vari kudai atete vari kudai iye murume ari kudai tinenge tine load. Musafunga kuti hatidi varume ava because kana tisingavada tigare navo ka tinozova zvarireiko vana 2 3 4 kana kusazvara muri kupanzwa masmall house. Saka masmall house ndakukuudzei kuti kana mwanzwa varume musadze ndinozomutini muri kupedzerwa nguva ende mutora tida kukuudzai pachivanhu pachingezi pachichechi ega ndikutaurirei ini demo yandinochema
the more yaunorwadziwa futi, because handigone kuchemera mahara memba yangu, because murume wangu ndinenge ndichimuda kuti ndimuchengete kuti anzi murume ndimuainire bhurugwa wokuti kwamana akapfeka sheti yakanaka nebhutsi yakanaka iwe womuona wotora siti randinogara iwo ndoona unonokwirirwa iwo mari yandinosenzera ndisingadya mumba iwo achikutengera grocery ini ndisingaone grocery masmall house sit down endea munotengesa madomasi tisazofunga kuti mafevherwa muri kupanzwa hapana chinomboitika muupenyu hwenyu kana makaona mukadzi mukuru akasungwa kwete zvemushonga kwete zvokuti anenge achinamata but murume kana akatoita izvozvo achiziva kuti ari kuita zvinhu zvakaipa hautokomborerwa unoita munyama. Handidi kutaura hangu zvakaitika pamafacebook because hazvinei zvefacebook ndakazoona mumwe munhu akazoti girlfriend yakafa neboyfriend neboyfriend pafacebook unenge uchichema unenge uchirwadziwa kunzi iwe ukapfeka bhurugwa girlfriend yangu inopfeka bhurugwa iroro masmall house munomboziva kuti mari yacho inobva kupikwa mari yamuri kupiwa muchinwa dori mari yamuri kupiwa muchidirwa muchirenderwa iyi munomboziva kuti imari dzedu masmall house unomboziva kuti imari yedu yatinotosenza yekuti dzimwe nguva ndinorara ndisina kana mafuta vana vanorara vane nzara ende makamboona here masmoka saka ndikutaurire makamboona kana ukarara uchida kuronga plani kuti toda kuti zvangu zvifambe toda kutengesa musika maurone madomasi makamboona kuti hamudyi kana bonde chera muri kutaura kuti munokapaidzwa mugochukurwa imi marume nezvekunyeberwa kuna konde kwekuya. I understand. Hold on. You know, when you grass remember. Small house, yeah, caller. I think Mozivana, you are here. You know her voice. You know Ziva Kuti. She's talking to you. And please consider, think again. You can hear this lady is hurting. This is not nice, eh? Kutawara kwantongote kukau can be a very powerful prayer. I don't know. I'm not telling you what to do, but kutara kwa kuita kana ininda gona I don't know caller and but kana ndapika in the voice kuti no she's not fine, she's hurting and you definitely know who this lady is. You are listening caller. Kunyengerera rudo rega ndikutaura SIS MELLY soenda kupedza chabe ndinobonyengerera munoziva zvazvinoita musazonyeberwa kunzi hatigone kubata varume. SIS MELLY musanyeberwe musazonyeberwa ana mabig girls nobata varume ndinogokutengera hembe ndikokutengera mota ndikokubikira ndikokuitira zvese zviri kutaurwa izvi but kana munhu ane nzira yake ane nzira yake. I believe the husband is here as well. I believe the husband is also here. Vese vari popana. From what I'm picking, the husband is also here. Ane nzira yake seri handiti ndiko namba yekubotswana maiona. Ndaiona saka anenge ane nzira yake munhu wese anenge ane nzira yake yekuti anenge ane zvinhu zvake saka imimi mama small house chimbopaka izvenyu zvese zvamuri kukwidwa iwe kana watengerwa mota imbofunza kuti neyo mari uri kuwana kupi kana une mukadzi akati ndine mukadzi ibvo hana yako ngairomere ibvorode ndinoda kukudzidzisai masmall house ndakazviexperienza izvi ndinazvo izvi ukaona wakwira mota yemurume womunhu uchiziva kuti murume womunhu kana kuti mukadzi aenda kubasa wapinzwa mumba memukadzi womunhu kana kuti warara nechinhu handiti SIS MELLY hapana vana pagroup apa kana waona kuti ukurarwa nemurume mbori yemurume iri kuuya futi kwauri iri kurara neni spirit iyoyo kwandiri ndine enga usazofunga kuti kwauri unogona kana ukabata mushonga upi masmall house ungatengerwe maimba sofa rakapfura rangu ungapfeke mapeki because masmall house munopfeka munokunda isusu because isikati akupfeka tiningita kuti musanditengere mabhurugwa akawanda anodhura 6 rand or 6 pounds nditengere yangu bhurugwa red $1 because ndine kufunga kuti makatenga rakawanda ko mangwana vana ko ana amwene ko ana tete ko mhuri ko peturo ko magetsi aya muri kupanzwa saka small house haizvifunge kana foni small yakutengerwa mandi iri kutengwa nezia
rangu inini. Saka imi masmall asikakukudzei kuti amunoitirwa zvose zvinosazofika mukudiwa. One day it's one day. Zvinganonoke sei zvinozokubwinga ichete. Ndatenda zvangu Sis Mary. Yeah. Hey, Kola, thank you very much, and I hope kuti message yasvika. Thank you very much, Kola. May you find peace and comfort within you. Thank you, Kola. Right. Guys, sometimes we don't even need to ask a lot of questions. Munongozvinzwira nekuzvionera Kola no yake ari indirect, but kune vanogona kuita 1+1 vanokurumidza tobata medzi achiona kuti the husband is here because papa chiro wakwese both uku neuku. And from what Kola has said, from what she was saying, kuona kwangu I think she has invested a lot marriage yake. Andika semunhu ari kure anga achiinvesta only to find out kuti kune small house iri kuitirwa zvese izvi. Ari kushanda ndikushanda ndiri kure, murume wangu ndikuita this and that and that and that. The small house is now driving mabenza aya small house yakutomutuka yakutomitira zvino nezvino yakutomusvotesa nemari yemukadzi ushu handiti mazviona. So anyway, I don't know, kungotaurawo. Kola hello, zvafamba seiko? Hey, hello, ndaona ngurobvira kufona ende. Taswera, mushiri palive. Tiripo. Pasose madad is namwe. Ese monoeni. Ari kufara. Okay, kuna madha vachangobva kubva. I am so sorry you are hurting, but blaming another woman for your hurting is not fair. I am not loyal to you. I did not do my wedding vows newe. Munhu ari loyal kwauri murume wako. Ndini ndinonyengwa, not the other way around. And nyengi murume wemunhu. Murume wemunhu ndiye anondinyenga anditi. Saka nyaya yekuya neblaming game. Kuti misozi yangu, minamato yangu. Guess what? Mwari ndiwe munhu wese. Mwari ndiwe munhu wese. Ndoga ndakanzona kwanda glorifier Esther. Esther, we were righteous women of Esther, gracious Esther. Esther pompous, ikabisiwa per position. Esther akapinda per position. That's how life works. You are not God. You do not curse mwana womunhu in any way whatsoever. Yes, you are paining. Unogona uchigwadzisiwa in so many different ways, but I am not loyal to you. Munari loyal kwauri murume wako. Ndiye ari kuhura. Unoona kune masimola sangachiya panapa tira nyaya yekuti bonde wati ndazokwigwa. Kana muchiri kuglorifya sex nemhaka dzokuti kuda nemurume wemunhu wakarasirwa stereki. Ende kana achiuya kwauri department yekuti akuzokwirana newe tete. Yakuglorifya kuti ini ndinomushesa, ini ndinomupa what, ini ndinomupa what. Ausati wadiwa nemurume wemunhu nokuti gora unodiwa nemurume wemunhu zviro zvazvinakana nebasa rese. And there is a difference between a disrespectful small house and a respectful small house. Pana umwana nevarume vekuti it's been years, over 4 years kana 6 years murume asina negirlfriend usingazvizivi. And the girlfriend ichikurespecta, ichitokuda, ichitokubatanidza pamunamato yayo. Isingadi newe. Kuna vamwe vanhu vekuti ukatonzi kana zichinetsa ngaende unototsika iwo madziro achiende unoda kuti aendepi kwakuendepi kana usina mukadzi wako handikude usazvinyepere zvako ariko masmall house anomira nemi musatombonyepegwe zvenyu mai vanga vachinyepa kunzi kwai tinoisa maguru kuzasuko shamwari guru unoriziva ukariona rinopinda kuzasuko iwo unoriziva ukariona kuti ringaswera mutorese zuva kana iri mushonga yako yawakashishayo yawakatadza kuishandisa yeumba mako make sure kuti iwo ndiwakatadza kuishandisa from the beginning. I think it was when a few days, the day before yesterday, disangalizing. Sakatara kutekeza kupinda my filling station. It was supposed to be a learning curve and duty. This is sana kuti munombozi right thing. In need as much as in this small house and duty. Murumo wako ndinomudani moyo wangu wose. I am not after his money. I am not after anything. Tino connection, tino wirana, tino seka, tino chorongo wa zhunu. Tinotetawo stress yekuti hazvisi kubalansa. Unonzwa kunzi kwai iva vana stress. Tinotetawo
other people's marriages. Some people are truly in love with someone else. Just because he's married to you does not mean he's not my soulmate. Saka zvekuuya tichida kuita senge Mwari ndiwe munhu wani, Mwari ndiwe mabig house. Mwari anongodaira munamate mabig house. Mwari anodaira munamate munhu wese. Kana muchiverenga bhaibheri unoona munhu achikota kuti kwai Adam Mwari haana kuti Adam Eve naEvelyn. Enda kunoverenga bhuku raEsther uone kuti Esther akapinda sei mumba. Big house yanga iri pompous ikabviswa paposition. Go back and read, go back to the basics. Unoona munhu achikota kuti kwai Adam naEve naEvelyn. Mubhaibheri maconcubines, the wisest men in the whole earth for histories and histories. Angane vakadzi vangani, angane small house mangani, angane concubines mangani. The wisest men to ever walk on earth. Mwari ndiwe munhu wese anditi. Let's stop doing the blaming game. We are not to blame as women. The men are to blame. Nekuti they are cowards. They do not tell us the truth. They lie. But tinovengana isusu as women, and yet tisi tiri kunyepegwa every single day of our lives. Inini andane murume munhu ndigwe entertainer nyaya dzekumba kwake. It is not my place to entertainer nyaya dzekumba kwake. Ndikudziwa for me, my rule, you do not talk about your wife, kana uneni. She is not my business. She is your wife. You do not talk about her name. Your men, you are so disrespectful. Unotomo munachiti pai nemakazi emusingadukwani kana achikudana zvekukurora. Unasenga ini ndinoda kurogwa nehure. Ini ndinoda kurogwa nehure. Zvari kuhurira iwo chaanogeza kukura pandirichi. Ini ndinoda kurogwa nehure. Andidi kurogwa nehure, murume wako ihure. Saka zvekunzi kwai kana achikudana zvekukurora. Andidi kurogwa nehure nekuti ndozvinohura. Not the other way around. Ngatiregeze kuvengana sevanhu vechikadzi. Ngatiregere kukesana sevanhu vechikadzi. And yet men are the ones to blame. Unokesa mwana wavamwe vanhu. Watch ari kuhura, you're not kissing him. Watch ari kuhura, you're not kissing him. We're not blaming the men. We are blaming each other as women. Why my sister's keeper? Sister's keeper on what ground? Have you ever talked to me and found out how I got in this situation? Have you ever gotten to do a heart-to-heart? You want me to be your sister's keeper? Have you ever talked to me with the same situation? Unaona munhu achaiziva kuti kwai kwatabva nemurume wekure ndakamwana asina kana juno anga asina kana mota akakudza kuti ndanga ndisipo nguva yese ndiani pamakatanga akakudza kuti ndandisipo ndiani akakudza kuti ndanga ndisipo paigara muone room mubhedha uchivhozvoka pakati ndiani ndanga ndisipo akakudza kuti ndandisipo ndiani. Let's stop blaming each other as women and start understanding each other, because sometimes a small house is not the one to blame. Murume wako is the one to blame because he's the one who goes out. He's the one who breaks the marriage vows. He's the one who's disrespectful to you and me. He's the one anoya nenyaya dzako. Munomboziva kuti vamwe vanhu soka zvimwe zvinhu zvinoita muvarume vanhu zvinonyadzisa. I was hoping someone was going to call and say this story. Unoona varume vevanhu vachigwira girlfriend. Vese vachizoti varume vevanhu vakadzoa vakavata kusimba. Asi varume vevanhu vanenge vachigwira girlfriend, mumba girlfriend. Varume vevanhu, true, both of them know that they are married, but varumba girlfriend vari kugwirana girlfriend. Varume vevanhu, varume vene zvavanoita zvinonyadzisa panzapo, asi noita basa rokublema vamwe vakadzi panzapo. Let's stop blaming each other and get to know each other as sisters. Kana wazama kutaura neni inini Sadoreni handiti ndarasa muromo ndopaunozoti aiwa ndakazama kutaura newe but haungandidani kuti ndiri hure yangu haunganditi mari yavo kudya zvakati hatishandi. Akakudzai kuti hatishandi ndiani? Akakudzai kuti kudya mari dzevarume venyu ndiani? Not all of us are out there for money. Not all of us are out there for the sex. Some of us truly love these men at the end of the day. And we're not out there to destroy. Like a filling station in a guilt trip, name a crocodile tears. They are meant to shine for being insensitive, but at this moment of time, can we stop blaming each other as women? Because when I put the person in some sort of taste of an app, when I name most of Kumberi, they are good to Pesanisa. When I name most of Kumberi, they are good to Tirengan. When I name most of Kumberi, they are good to Troyan. When I name most of Kumberi, they are good to Tinia, they are good to
disrespect. But no, he is the glorified husband. Mumongo akazoka ndoda kupa testimony ndakatanya vamwe vakatanya December yese muKlipfontein tikashaiwa basa. Saka ngatiregerei kuda kuglorifya zvinhu pane basa rekuti tinotenda Mwari akazodai so asi ndiye anga achiura anga auya kuzodestroy ndindakamutsvaka ndovadzega 2 cents dzangu sisimeri muine usiku hwakanaka. Hey, alright, Ilbo. Hiya. Yeah. Hiya. And the calls are now coming in like shit. The calls are now coming in like shit. But anyway, get it to the caller. Hello. Hello, caller. SIS MELLY. Muri say. Mushe maswera here. Daswera maswera say. Achishivara ineni because hey vanhu vakupinda mafilings. Endera imbe. Okay, all right, thanks. I just want to contribute on this issue. Vanhu vechidzimai sure. That's why nzvimbo dzakawanda it's like avakurudzirane. It's like they always to be jealous on each other. You understand? I don't know why. Isu varume vacho futi tinenge takagara kumateresi tichivaukera kuti vakadzi wai vasingasapotani. You understand? At the end of the day, vakadzi ndivo vanenge vakunetsana, but vakadzi havanyenge varume vanonyengwa. Ini hazvangu toda kuti it's like I can say I support my small house the other way around because it's like my small house usually they know what to do. Vanoziva chero vachifeka avo vanogona kufeka kwacho kuti vabate varume. It's like chero vachike vakataimira bag also vanozvigona. They know how to pretend so that they can, you understand, vagona kuwina varume vacho. Yeah, sometimes ndingangoti my big house they must learn kuma small house or vanofana just kungodzidza in general kuti kana vakaona murume achinge ari kundohuraura ari kutiza mumba chii chinenge chichinetsa or something because hapana chinhu chakanyambokura. Nyaya iripo hombe inyaya yerespect nenyaya yekuti munhu kana audzike like you know ukaudza munhu kuti wachinja or something anobva amanya kupinda mafeelings. So izvo zviye zvemanje zvinoita kuti varume vasazoita sevarume vamaitaura vemagonyeti avo vaiti tino zviunu zvinochukuchwa whatsoever. You know, it's some of the things zvokuti vanhu vechikadzi or my big house they must learn usually because because ndizvo zvinomisa dzimba dzacho. Izvi zvemari staff whatsoever zvavitaurwa namai vanga vachiti tinendamba ikubotswa. It's second issue. The first thing chinotomisa imba yacho zvinotangira pabonde ipapo zvichienda mberi. Zvimwe izvi vanogona havo kuzoekta kuzoti ndinoperforma ndikazodai vakamhanyira kuti ndinoziva hama dzemurume vana anti vana sekuru madzimba mini. Those are secondary issues. You know, nyaya yekutanga iri pavanhu. Because you might love all these people, but you also going to satisfy murume wacho. Still, it's non-starter. I think that's my contribution. It's just that I can't relate. You know, I wanted to ask the other guy, Angachiti's only. It's like respect. You know, Shandi, you must work hard, like so to gain all those things from women. You can't work hard for like you think that you are seeking respect. Respect is supposed to be there. It's not like a negotiable issue. It's like they must be respected. We're not saying that Vakadza respect you, but you know, varume ndio misoro vanamai zvichiteera zvakadaro. So vanhu vacho vanenge vakuda kuita zvezvima 50-50. You know, those people vanenge vachiti rights what's my equal right, but I don't think it's the right thing to do. You know, kana uchida kusecure imba yako you must know how to do.
I think that's what I can say. You know, I wanted to contribute on this. And now I'm with a small house, so it's fine. Okay. No, thank you very much, my brother. Thank you very much. Because actually they're now coming in like this go. Hey. Thank you, Sister Melissa. Thank you. Yeah, sure. Bye-bye. All right. My calls are coming in like I don't know, because I think Lorraine, as much as wafona ukataura whatever that you have said, people, I mean, right. Caller is back. I just have to take a mupezerani. Right, caller, hello. Hello, Sis Mary. Sis Mary. Madzoka. Kuita kuna Mr. Wangachikomenta na Budhara kuti handisi pakuiranka debate revakadzi mabig house nemasmall house, but chandachida kutaura ndechekuti imi sisi munomboziva kurwadza here kunoita imba, because maybe havasi kuziva kurwadza kunoita imba. I think vari kutora in personal. Anyway, it's okay. Hazvisizvo izvozvo zvavari kutaura tiri masmall house. Sisi ndikandi kutaurire ndati ndiri kutaura hangu, ndiri kutaura ndati isusu mabig house hamutiudze zvebonde. Imimi ana mahureni bonde tinoriziva from A to Z. Murume tinomubikira zvamunota mashata brehai, lasagna, murione mazondo, whatever tinozvibika izvozvo. Tinotopfeka zvekuti tikakupfekera imi mana sisi futi hamugona kupfeka because munokweretana hembe dzenyu. Isinotopfeka tinotoronga funge upenyu. Ikaendi kuti ndani, sorry Sis Mary, maybe I won't sound bitter, but ndikungo sounda because ndira kupindira kola naBudhara. Ende zvavati vaviri, amai vatara zvevaviri, mukoma rega ndikutaurirei zvinoita imba. Kana murume afunga, imi muri murume mune machende enyu, munotofunga murume kana asingakude wedza umutengere bhasikoro. Zvakafanana nemuroyi. Muroyi umunatsire sei manheru, anokuroyera mwana wako manheru. Anditya handisi kuti mukoma rega ndikutaurirei zvamataura izvi. Ndati muroyi umupe benzi masikati, anofamba achimhanyisa manheru, anosi kukuroyera futi mwana. Murume chandida kutaura kune varume vedava, ndiri kukumbira hangu kune varume vachiri varume vachateerera kwete zvokutanza vanonzwisisana kuti hama, kuti ndizoda hama yako iwewe, ndinenge ndakuda iwe mani, ndinenge ndatokuda Sis Mary, kuti ndide amweni vakuda Sis Mary puripo? Tiripo, ndakateerera. Kuti ndifunda amai vako kuti amai ako vachada pitcoat nebhurugwa necovid. Izvo vandinge ndakasangana newe pamubhedha handigoni kungozvifunga. Imi masmall house hamufungana mwene inini, hamufunge. Right now masmall house munode kugara ndikati chiko Sis Mary, munode kugara nana bamini, munode kugara natete. Ana mwene vanoenda kunogona dzvaiposi kana vari ana mwene vechihura. Asi kana ana mwene vanoti ndakuenda kwamai Sinyoro, ndakuenda kwamai Pondo, ndakuenda kwamai Nyati, but imimi munode kuti munombofunga kuti amai nhasi covid toita sei now, but isusu tinotofunga. Saka da kutaura pana brother wapesisa kutaura anjadzi, musazofunga kuti sisi mabig house hatizivi chinonzi chigaba. Tinotochiziva, hatizive kubika. Tinotopfeka kukunda imimi vacho masmall house. Funge isusu tinotopfeka. Mufunge takatonaka, mufunge kutokunda imimi murumbo uri kuenda ikoko. Mosco muri kuenda uko muna life. Ende mataura amai ndiri kungotaura hangu about my sister. Sisi mataura amai nini kuti small imimi no. Rega
ndikutaurire ndati imi makarero namai venyu handifungi kuti maizvida kuti amai venyu vaende kunaba kana murume abuda akaenda kusmall house SIS MELLY hapana chinobuda murume kana atofunga mumwe mukadzi atoenda kusmall house chitoziva kuti wasemwa pabonde chawabika wasema SIS MELLY ukapfeka bumshot ungaite hipi rakaita sei unganake sei ungageze sei but kana asisi akude anokuona sorry mukoma ndikataure pagrupu yechinyadzi anokuona semasiwo semadhodhi chaachada manje haachakuda iwoyo akapedza neyo akakushandisa murume because kuti nini masmall house mude varume vedu because imari dzedu ndosandikusa kana chiti mari imari dzangu dzegarden ndinorima muriwo nematomatoes ndiri muno mugarden imari yangu ndinorima zviyo kuti murume imimi small house haumboda murume asina chinhu ndibatei panapa hamuna murume munoda kuti ave achitipata guys vari kufona chimbomirai vanhu vaite pour out their hearts because panapa patove neclash yakasimba regai musafone kana paine umwe munhu mukudisturba call yemunhu anenge ari paline imbomirai kufona kana pane munhu anenge ari paline because patove neclash and fuchi manje zvaiya kutondiremera because kuvharira one sided ndoita kunge ndatora side saka I have to be pakati nongotomira ndichongoakomodeta vanhu vese ndo yatovepo aiwa ini ndikamwaenderai mberi tikunzwa enderai mberi alright that imimi varume kuti muende kune masmall house ikoko ndikabika ukomboti wangu ndikarima mambaya dzangu nemuriwo munene nemari dzangu ndiko kune small house isimba rangu iri ndiri kutaura ndikutaura kuti hanzi musazotaura kuti pataura ava amai ava amai ninava nababa ninava zvavataura mataura mafacts akanaka but munomboziva here kurwadza kunoita imba ndinenge ndakakusvikira uchirara SIS MELLY unosvika munhu akarara panonzi paichikwako pakapeti inonzi paruswaka paipa I don't know inonzi chiko pabonde unongorara pabonde usina kana pendi usina futi direction unozonotsvaga murume kuti unoti nhai mwari ko ndiri kudhira nemurume ka ndiri kudhira nechipoko asina abataneka nebasa rake rakanaka asina kana direction yekuti ari kuenda iwo boti rega ndironge ndopedza kukurongera ndakurongera wakupfeka mabag jeans handichataura zvangu zvechismart ndakurongera ndoti aiwa baba mwana chiitai ndakurongera wochiusumukira wakuziva kunzi ndakunzini kuti upromotwe pabasa ipapo unomboziva kuti mukadzi ndiri chinamata siku nesikati nhamo yangu iyi munomboziva saka ndoda kungopindira zvangu pamashoko paava sisi vapindira kuti amai ava ende anko vapindira kuti amai ava relationship inini musanyeberwe tinenge tinotonera isusu vakadzi vakuru takatobata relationship imimi masmall house hamuna relationship hamuna ndati hamuna ini ndikukutaura ichoko hamuna relationship because hamuna chamunoziva munenge muchinyeberwa varume ida nokunyebera yava vanokunyebera yava ndosaka muchiona murume achiti akanyenga noti mukadzi wangu akafa mwana kuti mukadzi wangu ndakamubata nechikomba varume ndipindure kana muripo mukadzi wangu ndakamuona nechikomba mukadzi wangu ndakamuona nemuroyi but hamuna alife isusu tinotoziva mabig ini ndiri kumira nebig house kuti big house chainobata imimi vakadzi vadiki imimi varume inzwai kutya inzwai kutenda mhani tenderwai ingotenderwai zvamakaitirwa neiyo big house yazoshata iyoyo
munhu anoita maticha ari kutadza kufamba achizvara mwana SIS MELLY. Muri kumanzwa mukoma? Munhu anozvara mwana obva aita anozvara mwana obva aita gumbo roremara. Munhu anobva atanga kupenga. Munhu anopiwa chirwere cheshura matongo. Munhu anotanga kuita zvimwe zvinhu zvokuti anoita inonzi bipolar. Inhayo yearume izvi. Muri kupanzwa? Inhayo yemasmall house. Inhayo yemasmall house. Ini masmall house. Kana varume vane vaita nyaya semusingazomiririra. Ndezvandakuda kuti masoro amuchuwe. Hamumirire varume vedu kana paita problem yekuti ndepe mari. Ndepakuda kubatsirwa. Pakuda something. Amumire. But muri pakutishandisa. Pasine small house. Pamberi ne-big house. SIS MELLY, ndiri kutaura izvi. Ega ndiri kutaurira zvandiri kutaurira, ndiri kuzvitaura izvi. Ndakazviexperienza. Ndandisina lakukuudzai. Andimaona kuti nhamba yangu iri kuriflecta yekuBotswana, ndiri kushanda muBotswana. Ndakazviexperienza SIS MELLY. Ndakararama life yekuti ndikakudze hama dzangu handidi attention seeker. Ndakararama ndikakudze kurarama kwamginira hamukuzive mimba small house mimi. Hamukuzive because hamukuzive saka muri kutaura bullshit. Imi varume imi makatitadzira. Ende makatitadzira zvakaipa. Ukamborarama upenyu hwekuti unochengeta murume, wochengeta hama, woita zvese, murume wokurasisa so. Ukamborarama ine upenyu hwekuti unosekwa nembwa dzese so, murume asingakude achikushandisa. Uri ndichiamba mako so tichikuseka kuti mainini, usingazoti mainini, uchingoti titete iyama, iri rwere murume wako. SIS MELLY, takararama, ndati ndakararama. Uyataura uyu ndamuziva zvaro. Ramba uchitaura ndiri kuziva. But ndati SIS MELLY hakuna. Mwari wangu, Mwari waJehovha Rafa, tibatsiriwe. Mwari, ndibatsire. Sorry, SIS MELLY. No, it's fine. It's okay. Varume mimi munotitadzira, munotichengetesa hama dzenyu. Tofunga kuti tiri murudo, tochengeta hama dzenyu, ana tete venyu, ana mai guru venyu, ana sisi venyu, ana baba mukuru venyu. Tozokuchengeterai futi dzimwe hama. Takuchengetera dzimwe hama. Yes. Takuchengetera futi dzimwe hama futi again. Munokanganwa problem SIS MELLY. Varume vedava kanganwa, handisi kuvatuka. SIS MELLY, don't get me wrong. Guys, let her pour out her heart. Let her pour out her heart. I'm just here to conduct the live. I'm just here as a neutral somebody. And murege aite pour out her heart. Probably maybe hana munhu wakambotaura naye, wakamboudza whatever that she went through or what she's going through. Let her pour out her heart. Musiye ataure kusvikira mwoyo wake wamira. You can go ahead, call. Handisi kutuka ana baba kana mafunga kuchagana mahurirwa. Yes, move on. Pakana musina kuhurirwa, varume musaendeka ndi kwamuri kuenda uko. Tinokudai. Ingotigezesawo zvauri kunoona kune hure iroro rauri kuenda. Sorry SIS MELLY, I can say hure but havasi mahure. Ndigezesawo. Ndiitira kuti kana ndichida nditiche. Ndidzidzise zvaunoona. Kwete zvokuti unoenda ndinokuchengetera. Chinhu chinondirwadza SIS MELLY, isusu iri kutaura about ndiri big house. Proper by professional. Don't worry about my comments saying, vana basa vasiye. Ndipo munonzwa mahure anenge akutanga kutaura. Because havana life ka. Isusu tikona varume. Naye varume,
imbondinzwai ndokuti murume wese ane mukadzi wake unzwe meseji because meseji iri kubva mukwati ndakaiexperience. Murume ane mukadzi wake, please, kwauri kuenda ikoko is the same. Sis Melly, ndinobvunza kutaura zvinyadzi here ndisingazoblokwa. Go ahead. Yeah. Bechera muri kubata baba. Bechera muri kubata rakafanana nekwamuri kuenda izvi. Whether handina ma-V11 handina matinji because tinosika kakasiyana. What is tinji? Anyway, chiko zvinonzi dinji. Hazvina basa izvo. But pauri kubata ipapo, pauri kupinda ipapo, wadi kungondida semadiri uri kuenda ikoko. Wadi kunditreata zvoda kana uda kutiende out. Let's go out. Pfeke mini. Ndipfeke kamini. Kana ndipfeke something. Rega nditeka zvikuita ikoko. Ko munozomhanyire muchitimukati. Koko ndo musikataure. Wadi kunditora paside. Munoziva kuti isi vakadzi takapusa. Guys, let her finish talking whatever that she wants to talk, and then tutangira ipapo. Let her finish whatever that she wants to talk. Where is she now? Aenda kupi? Okay, all right. Madam, tadi kumbodai wadi kumboregeza kupopota chiko shwinyako kuti upopote. Hakuna murume usasikamu asingagona mubvunza mukadzi anozomhanya kugirlfriend kuti mukadzi wangu kupopota. Murume is stupid. Sorry. Murume asatogara nemukadzi kana wakangwara murume tora mukadzi paanenge akafara pepo tora wenda naye kana kupi kana panze kana whatever you are living in a one room. Kwa seko usiri kufara seko uri kuita mama because ini Sis Melly andigone kuzokubikira kana uchiita chihure andigone kukubikira ndokubikira se andigone kukupai icho chikapo chauri kupiwa ichi whether ndichichiziya but zvazvinozoita manje mangwana nyika ndikudze Sis Melly zvazvinoza mangwana ndikazosakana nagarden boy yauya manje ane nzara nepanobva chihure futi handidi chihure ndikuda murume iyeye wandiri kuda muri kunzwa ndokwakuti mukadzi azowanikwa nemwe murume because ndinenge ndine nzara. Hold on, caller. Hold on. Guys, ndofunga kuti madiaries makachangama anditi caller has she came the first time anti akataura ndikataura zvandataura mukazvinzwa. She came the second time and tika defending herself, right? Mamunza chitaura kune vane changam batanidza iwo 1+1 handitika munyatsonzwisisa. Caller maybe probably anambowana kwakaita pour out her heart kana she's going through some things right now kutana. Of course yes chataura next after apedza handitika toona kuti maybe kana achida help anowana help, but for now let her vent. But batanidzai ma1+1 enyu munyatsonzwa zvaari kutaura mukatsodzikisa gejo pfungwa dzenyu pane zvinhu zvaari kutaura ka muchafind out kuti why she is talking like this. Muchazvibata endera mberi kona. Yes, unozoendera mberi wanje because mumba manje murume ari kuenda kusmall house. Eka ndikutaurira marume ana baba mukuru munoenda kumasmall house handisati nazveita but unozvifunga munoenda kumasmall house monakidza but seni ini ndichiri nyama ka ndinotumburwa ndinonzwa kuvaiwa uku ndinozopesera ndakuti garden boy kana anongoda zvakana madhodha bhini ndenda kuti uya ndopanotangira nyaya iyi. The husband, if you are listening, urikudzwa. The husband, if you are here, and I believe you are here, this is for you. Waudzwa several times kuti ukaramba uchizviita ndichazoona garden boy neni ndichapindawo mazviri. Ukaramba uchizviita ndichaonawo madhodha bhini uchandipusha kupinda mazviri. Handigona kuzviita Sis Melly, handigona kuzviita zvangu. Ndikupa example inoitwa nevanhu yandinoziva. Handizviite ini ndinokotarisa
handiti maona vanhu vanenge vachiuya vanotondiziva voisi rangu makabvunza kuti anotondiziva but handizviiti handikona kukuhurira murume wangu iwe uri murume wangu kwokutanga ndakakuda pekutanga ndikakubatsira wakandiona ndiri rombe ndikakuona uri rombe siyana nezvauri kuita izvi zvenyika ino hazvipere ndine zvandakaita izvozvo wedza handigese wedza handinogesa but chindisiya ndakadaro. My time is SIS MELLY. Thank you. All right, my friend. Ndokubata kusera ndi. Ndichakubata kusera. All right, iripo. All right. Kola hello. SIS MELLY. Makadibe makore. No, I don't know the lady. I don't know the lady. I don't know. It's my first time kumuona number dzake pano because it's not even saved in my phone. Andimziye. Ndangoona hangu number kuti iri kubva kwakati, but I don't know her. She can come and say kana aripo maybe munhu anenge ari muma comment section, but me personally andimuziye. Ende nyaya yacho ndatanga kutozvibatanidzawo pano andina tomboinzwa elsewhere, ndatanga kutoinzwirawo pano. Right, enderai mberi yenyu Kola. SIS MELLY saka anyway inini aiwatati iye zvino mazuva anotetiri indenda kungoti I missed half the show because I'm trying to call. Handisi kugona kutungidza computer ndiri kuti I'm trying to call saka ndiri kucall saka handichagoni kuwacha show but anyway ndanga ndichida kutaura nezvamai vauya apa vanga vachipupuma furo vachipengera small houses. Ininiwo pano pandakatomira panapa nditoriwo big house yakadhingurwa ndikatorerwa ndikasara ndakangoshama muromo. Unoonefesana nemunhu wako masmall house aya unodzingirira mangani ukazvifunga kuti wari kutodzingirira naye pangunotori neimwe kana kuti akabva ipapo anogona kungonowana umwe. Ende mai vavo vanga vachitaura zvekuti ini ndakamudevelopa ndakazomudai. The only person you can develop is you kana kuti vana vako. Unodevelopa murume mukuru akadevelopwa namai ake akarerwa kudhara. Iwo pawakamuroora naye wakachata naye unofanira kunge wakatochata nemunhu akadevelopwa kudhara. Kana wakuinvesta in someone, invest in you and vana vako. Munhu iye kana akubuda kunotora small house dzake uko kawo. Unenge uchiziva kuti ini ndakangogara pano ndiri pano. Regai ndadzoke. Zvekunosera muchirowa nemasmall house isusu takadaro ndakarorwa ndiri mudiki. Ndikatorerwa ndiri mudiki, ndikatorerwa nechembere yakakura. Dziya dzinobata pfuti dzekumusha kwedu dzatinoziva dziri high class anoziwa nembiri. Ndiri muno muAmerica muno. Ndikamhanya nekuembassy ndichinoexpose vanhu ndichito hevo vaputsa imba yangu. Hevo ndandiri kamwana kadiki ivo vanhu vakuru. Ndikati hevo one zvavandiitira. Hevo kuedza kuexpose. Unoenda energy yese ichipera. Focus on you. Uite tunhu twako wega. Moya morwa nemasmall house. Small house munhuwo. Vamwe vacho vanotonyengwa asina kana chavanoziva kuti kunei. Ende inini vangu vakanditorera kuti mbuya vatoti ndazviwanira. Ndikati mbuya ava ndichavaexposa kusvika pekupedzisira. By the end of the day wasvika mberi konongona kuti izvo. Was that even worth it? Was that even worth it? Zvidevelope wega. Ukaona kuti ndakadi ivo vakadzive kuUK vaya vanogara vachitaurwa vaya manesi edu iwaya chirudzi chedu icho chemanesiki. Chekuti ndimunomeka mari. Moti ndakamuunza ndikazomudai. Develop iwe waisa mari mumunhu iyeye uchimuunza. Iwe ramba ungori solid uri paboard pekuti kana akabuda akainda iwe unosara uripo. Vana mai vedu vaizviita izvo. Vaingoti ini ndakabata imba yangu. Vachisiyiwa varipo vachiti asi vakabata imba yako nokuti vakava nechi self confidence. Paunouya uchipupuma zviri kuita mai avaka. So self confidence handidi kuata pamwe mukadzi. But self confidence dzako dziri low. Une low self esteem. Kuwanika uchipupuma uchida zvinogona kumboitika nguva kutanga zvandiri kukudzai kuti takasvika nekuembassy tichiti nhasi uyai muone zvandakuitirwa. Unogona kumbozviita uchitanga kureacta but gather yourself, put yourself together kuti wofema wozvibvunza kuti ini ndiri ani. Woramba uchienda mberi neupenyu hwako because ukaona the moment yaunoita enga ina mai avakafa you won't get anywhere. You are destroying yourself.
saka ndo zvandiri kuda kutongotaura zvangu kuti but zvanga zvichitaurwa naLorraine zvekuti vakadzi vanoningirikina sometimes vanogona ngonyengwa vanogona ngonyengwa. Inini ndiri kukudza kuti ndiri big house yakadestroyiwa. I can never be somebody's small house. No, hazviti zvakaitika izvozvo. The moment yandinoziva kuti munhu ane munhu wake handitobati because I am too proud, ndine jealous ndakasvika padenga. Handimiriri kunzi munhu achauya kumba kwangu agoti achiuya ne1 hour. I have to go back. Kana achikunyepera. I can't. Handidi. Handidi. But at the same time, kune inonzi men shortage. Kune vana vadiki vari desperate. Vakanyengwa nemurume. Kuzwana discover kuti murume uyu ane mhuri. Vanenge vatoita deep into it. Vatova deep into it zvekuti kuti vagozonzi zvinonzi kwewo zvazoona kuti murume wemunhu wadi kubuda. It's not it. Hangoti pindikiti murudo woti ndabuda overnight. Ndapinda murudo ndabuda nokuti ndaona kuti une mukadzi wake. Unotoitwa entangled yananingirikini entanglement yake. Kana waita entangled imomoka kuzobuda kwacho kunonetsa. Saka mumabig house chilai. Mukabusa munozviruza nekuti masmall house ari greed and hungry box out there. Vanobvuta. Kana vabata murume wako havasii nekuti there is men shortage. Vamwe vari mujeri. Vamwe vacho vanofane magun violence. Vamwe vacho vanoite ngochani. Kune minonzi men shortage muzvizive izvozvo. Saka ziva kuti kana wadero ukaona murume wako iwe bvunzana nemurume wako kuti what's going on, kwete kundosora uchata kana nemasmall house ari kunzwa. How many of them will you go after? You go nuts. Ndo zvandachitangotaura zvangu izvozvo. Okay, tinotenda Kola. Thank you very much. Thank you Kola Mangamarova. Right. And vari mucomment section mukangoziva kuti handina side randinotora inini kana ndiri host ndenge ndakamira pakati muchabatsirika. And handitombotarisa macomments enyu mamwe asina basa. Inini ndenge ndakatongomira pakati whether munhu wandoziva nati kudii. Don't you think kuti kana zvamunenge muchiti kwai nokuti you guys are putting eyes on other people kuti because ndinoona chidai nanhingi saka don't you think we have tried? Don't you think we have clashed nezvazvo takazvizama takazvitaura tikadii but tinosvika pangoti amen takungosiya. But this is a show. Munhu anenge achitaura akazvimirira zvaanotaura munhu wese antaura zvanda. Saka mai vama muchiti kwai vabvise handivabvise ndinovarega votaura vopedza. Iwewo you call again handikubvise ndinokumirira taura vopedza because inini I'm just a host ndikuteerera kwese handiti maona kwese ndokwandoteerera conclusion ichazoya pakupedzisira kweshow takuvhara ndopachaona takukonkluda kuti chii chiri kuitika kuti masmall house zvinozonakidza here kana mumwe munhu akuuya palive achichema kudai so nekuda kuti you are not told handitika kuti siyanai nevarume vanhu muchiteerera handitika kuti you are bragging nekuve masmall houses handiti. But for now munhu anenge afona tinongoteerera afonawo tinoteerera tingoenda takadaro handimaona because vamwe vanenge vakadi vanenge vakazvibhotla inside havana kuzvitaura. Umwe munhu akutanga kutozvitaura pano. Umwe munhu ari kuda kutoudza umwe munhu nhasi maybe small house dziripo kazhinji chiri kuitika chandiri kuona manje masmall house nana maiguru tikungodhumana tikungodhumana mana maiguru nasimune masmall house mumagrupu most probably iwe unenge uchitozikanwa nesmall house yacho iwe usingaizivi handiti maona kana kuti vamwe vanenge vachitozivana vakutopanana mameseji handimaona vakutopanana mameseji pano handimaona. Saka isiti takangomira kana chipanana mameseji if it's going to make them better kana chichizoita kuti maybe the other party ifunge kuti but message was for me zvandiri kuita uyu mai avari kurwadziwa and she will stop. Let it be handimaona. Let it be hantimazviona ndo zvatinotoita izvozvo handitika right. Kana pachiripo varipo vamwe vada kufonera tikaba kutodzwa nzara chako guys ndikatoti rega nditsvage chikafu changu chandasina kudya nditodya ndandisina kutodya sapa ndanda kutoti rega ndichitodya. Hanzi live yakupera live it will end in 4 minutes 55 seconds live yedu saka rega it conclude because live yacho yagara zuka wakuda kutoipedza. Right guys, there was the topic etatina yemuzuva ranhasi handitika yemasmall house nemabig houses guys.
handisi kuziva masmall houses you are there murimo. I cannot tell you what to do handitika, but you have heard mamwe masmall houses mabig house yaiwo achichema handi machinzwa mamanzwa achichema panapa. If it works well for you then go ahead handimaona, but kana uri munhu ane mwoyo handitika wokuti mwoyo wako unotorwadzawo kuti but ndiri kukonesa zvinhu zvese izvi handimaona, you do the right thing and you will do the right thing, especially if the small house is here handimaona. Kana kuti baba vachona kana varivo murume wacho kana ari pano handimaona 4 minutes handimaona live yanyora kuti to end in 4 minutes and some seconds amen handimaona. Saka please ndo yatatinayo iyo 3 minutes 57 yakutodonedza maningi kiri maseconds now. So guys ndonyaya yatanga tinayo muzuva ranhasi handitika vana mai guru zvakare handitika, as much as we say hakuna murume uyu anoda chichadzobva kuna Mwari, zvongoda Mwari because vakasikwa vakadai vanava handimaona. Asiwo let's try to up our game because it seems as if handiti masmallers achona they are bragging handimaona, they are bragging, they brag a lot handimaona nema mistakes avanenge vachiudzwa edu isusu handiti mistakes yataurwa iyoyo kana uchiziva kuti unayo let's also counter handimaona zvavangu vachitaura zvezvezvo yaka counter kumba kwako ikoko handiti. I'm not saying kuti haende because wa counter, no, I'm not saying that, because tinoda imba yako mamistakes esi zvangachinzi akauya ndodai inachingosva mamwe counter as well aona kuti kumba zvaveko handimaona ubva wangozvivharisawo handimaona kana zvichiita handimaona ndozvatachidangodi kuti nditaure hantimazviona. So guys live yedu yakupera yasarigwa ne1 minute. So guys murara zvakanaka, muve neweekend yakanaka. Mwari akuitirai zvakanzi to be continued tomorrow. Kana mukati to be continued muri imi, mukati to be continued muri imimi handitika tinongokontinua, but kana mati yakupera nzi uri kudyai chicken nemarosa yari kutongodyai handimaona. Kana mati yakudi yaperera pano Monday topinda vakadzi vane zvaroda kutaura kudza kuti tiudze varume. My inbox is open, moya mondiudza Monday ilive yevakadzi vari kudza varume handika zvavari kuda kutaura handika, you tell me. Kana muchida kuzvifonera kuti muvaudze mega it's fine zvakare handimaona, bhora mberi handei nayo handimaona. So guys Mwari akuitirai zvakanaka, murara munyasha. God bless you. Have a lovely and wonderful weekend handitika. Bless you mese guys. Hanzi mangwana no weekend I don't do my lives. If family time ndinenge ndina baba marose hanzi kudya iraw iri itori raw iri handikutodya nechicken chai handimaona handikutongodya. Saka guys ndokubatsai nemusi weMonday. God bless you handitika.